Hi, my baby boys. How are you? Hi, guys. Masquera say, guys. How are you, guys? Masquera say, hi, Mavis. How are you? Maslin, how are you? Messi, Jirise, Leti, how are you? Isabel, Mildred, Doreen, Belinda, how are you? How are you? Kuri say, Kuri say. Hi guys, hey Mukudze, how are you? Maizembe, Clover, how are you? Lizzie, Shalom, Google, how are you? Rose, how are you? Plaxides, Maria, how are you? Princess Queen, Morisei, guys, phone yangu haisikutanzwa kuti tiri vangani. Mundipawo numbers kuti tiri vangani. Handisikuda kugarisa, ndoda kugara 1 hour 30 minutes chat. 1 hour 30 minutes chat. Ndokubva 1 hour 30 minutes chat. Tulangani answer 135. Okay. Tapa 135. All right. 120 guys, 100 tishike kana pa 200. Hey, rudo cheri tishike pa 200 guys. Tishike pa 200 timbotaura but ndoda kutanga ndaunza maona ka video ya Jesse guys anditi maiona ka video ya Jesse. Maiona ka video ya Jesse yakanzi ane atagirwa imba akugara mumba muya. Maiona ka video ya Jesse. Maiona ka video ya Jesse. Tuda kufonera Jesse guys. Timunzwe network I hope isikunetsa. I hope isikunetsa. Hello Jesse, uri Rachel. Ndiri boy ni vari sei ko vana team iri sei? Aiwa kunokuri right. Ndaona kuti wave nepako panyuwa ndekugara. Vakatsvaga imba pabhadhara. Vakatenga chikafu. Vakatenga. Okay. Vakatipawo machira kuti tishandise. Alright. Saka okay. Saka kumabhethi makafamba sei? Kumabhethi ndakaenda kuzvituba, ndasvika kuzvituba. Ndobva kwanzi ndinofanira kuona vakuru vekuzvituba. Ndaona vakuru vekuzvituba ndobva ndavatsanangurira. Tapedza kuvatsanangurira vakationa hiti. Zvamakuita ndoda kuti uende kusocial welfare unotsanangura nyaya yako. Since ndichiti mama hamusi kuziva kumba kwavo.
ndovanoziva kuti muchatoreswa mabhedhi chirudzii. Vanoenda kushisha varofe ndasvika. Tasvika kushisha varofe vana vatsanangura nhumbu ndobva vazvinji. Saka tisatanga tauya kupi kumba kwamunogara. Touya toona vana varipo. Taona vana varipo nepamunogara pati. Sobva vamwe vari kuchipiri. Unoenda kuri kugara vamwe vana. Vonoona kuti kwakaita sei kuti tikwanise kupai mabhedhi mese. Alright. Saka ndo pastage yatave ipapa pakutamirira kuti vauye vesocial welfare. Mese vaitsanangura kuti by next week zvinenge zvaita ndomatarisira aita vanhu vacho paitaura kuti next week kana tikauya ikoko tikadiscava kuti nevana vanganai nevanava vari kurarama sei, touya toona kuti tingakubatsira ichii nemabhedhi. But pari zvino vanokuita mabhedhi vanofanira kuzoenda kuchikoro. Hatisati zvekuta newelfare yekuti inokuchedai vana kuti vana vaende kuchikoro. Saka kana yavapo chakubatsira kuti vana vaende kuchikoro. Asi chekutanga sato yeupi yatogona kupa nemabhedhi certificates. Right. Saka tizati tamira pamabhedhi apa iwa zvinoita totizati -1 pamabhedhi apa. Saka nai ndaona hangu Machira makapiwa kuri kupisa ere kukare? Kunopisa izvezvi kuti rokupisa asi ngwetiropa kuti vamwe vana vanoita weti. Okay, vanoita weti. Vachiri vadiki vamwe vacho. Kwauva mutsi, kwauinda usingava mutsi usiku? Apa pese apa vairara kumba kwaJesu. Ndairara kumba kwamuinawo. Saka ndivamuite zvaitonetsa ndaitomawacha. Asi izvezvi tinene ndinowacha. Ndinokwanisa kuti maoko ndogona kurarawo ndakaneta. Ndogona kukundikana kumuka ozomuka pamwe anenge atoitawo weti semwana kuti ndizomurova zviti. Ndizvozvo. Ndinenda kutofanirwa uwacha Machira ake waya. Yes. But Jesse iko zvino panguva inoika nyaya yasisi takamisa nyaya yasisi kuti vamboutorwa because madzibaba vanga vasina chi pekugara pakati chikiti ndakazotaura navo ende vakatama kuya kushava nevave kunonzi ukwana gimbi kunonzi chi guys kuya kunonzi kuyi guys kuya kwavari kuya kunonzi chi kunonzi chiko kunokuziva here kumberi kwarare uku kwaigara naGinimbi kunonzi chi ndingatokunyepera imama andomuzi asi zvandakambonzwawo sisi Jesu achiti kudomboshava vakati vave kudomboshava ndakanzwa sisi Jesu kutaura vakanditsanangura akati zvandakuita ndakumbofanira kukurumura kukwanisa kushandira vana zvokuti ndirambe ndavakuchengeta pamwe nezvauri kudawo kuita uchikudikana kuita nekuti ndaenda gara newe. Saka since zvinhu zvisati zvanyatsa kukwanira nombopa mablanketi kana maviri nezvimafilisi zvokunofuka nechi. Ndakakufonera iwewe ndichida kutaura nyaya Jesu mushure mekunge andibata but foni yako yanga isingapindi. Ndofunga kana mamizidi kolangu because Jesu angatoya kwandira achitaurawo kuti wakufunga kuti uchirumugwa. Saka ndada kutoronga newe nyaya yemba yacho but iwe hauna kubatika plus nini wokushanda kwane ndichiita tikatadza kutokubata imam chatondibatiwo andiwana ndakatofona but hauna kudaira nchida kuti ndikudze kuti yasvengura kuti uchirumura tiregewo Jesu aitewo free nemunhu wake kumunin'inawo zvakarewo aitewo free seems as if anga achingomanikidzikana but anga asingadi asiri kufara. I think ichitsvaga pako saka iwe hauna kuti ukwanise kuti upindure ipapo. Saka basekuru baba vamuprofita vave kudomboshava asi havasati vane 1 room vakatotora mhuri yavo kutora kagundudzwa kwavakaita. Saka iwewe sisi vako havasi munhu wekuti vanoshandirwa ka1 vachinzi vatopora vane vachida kwenguva yakareba vagere ipapo. Saka iko zvino havakwanisi kuwashandira because havasati vawana pekugara pakasununguka. Saka kuti munhu anongoshandirwa acho yachinda yes but kwete zvokuti vagarepo. Saka takabva ndosati takati ngatimbosiyai iyasisi muite yenyu yemabhethi antika but Jesse iwe une mari yaunayo ungadiwa kanotenga kaMachira mwanangu? Mari ndinayo izvezvi ndine
pane $200. Saka mari ndandakandichengeta tozoona kuti toita sei sisi papa neurongwa hwekuti tiende tinotora sisi. Aiwa, wasisitamira anditi wasisitamira iwo zvaunogona kuita mari ndaifunga tabvisa $50 yatakapa sisi pamwe wasagwa ne$350. But anyway, kana wasara ne$200 still iwo wetora mari iyoyo inotsvaga mari. Mandiziva kuti machira neta mari uko imari machira ma-35 asi kana kuri kumaranawo kana kaona munhu anoenda kumarana pamwe ma-18-20 but okuno kuzvagara nguva ye40 unenge uchidyiwa. Aiwa, unenge unotsvaka pekunotenga zvenaijes kusiri kokuno kuti kwava kwe40 lakauko wotsvaka kokuti uchinda kunotenga kana ikoko kacho kwema18 ukoko kanotenga mamwe machira matatu hazvibudei zvinobudaka wotenga iyoyo mari yaunayo wotenga machira matatu nezvimwe zvinhu zvamunoda kushandisa mumba imomo. Anditi pane munhu akakubata here because pane munhu aifunga ndakapa namba dzakafanira kubata ada kuzopunza mablanket mapoto nechichichi akakubata. Vasati vandibata because nyaya yemapoto iwe sidzokisara wangasitorunawo mapoto. Sapoto yatinayo 1 ne2 maplate nonga nemugoti zvimwe zvakatenga-tenga. Baba vati since isati aziva kuti programu ichaperera papi kuzokwanisa kuitawo zvekutengesa. No. Nombofana kusesekedza wakadai kuitira kuti zinoona kuti vanhu vanenge vapererawo papi utangire papi chena kumberi. Alright. Iyoyo mari yauna chinotenga machira utenga nezvipoto-poto. Munhu kana sida kubata ndizivi because aiti ari kubva anogara kuSouth Africa but ati akudzoka kuZimbabwe. Kuzogara kuZimbabwe anogara kukaro ikoko. Saka ndiye akanga achiti mapoto nechindi ndinomupa zvangu zvandichandisa kuSA kunoko. Saka ndofunga sati asvika kukaro but namba dzako ndakatomupa. But zvisinei hatingamiriri zvokuti muite poto 1 at least muitawo poto kana 3 andiona kana 2. Iwe uchitora mari yaunayo iyoyo anditika go and use it kunotenga zvaunoda kunotenga. Ini ndichakutumirawo imwe ndichakuwedzera nokutumirawo imwe $200 iyi yandakukutumira Jesi ndikukutumira kuti iwe uchihodha mwanangu. Handikundinzwa. Yes, izvozvi ndakanzwa kuti yanguva yefodya. Saka izvozvi vakati since nguva yefodya ndakuchita kuti ukwanise kushanda nonguva unokwanisa kushandirawo vana uchingoiraramusi zvangogara uchingoita since waright zvasarire zvongoramba uchingosimbawo nekudini nekufamba zvavo zvanyatsa kudini kuperera ndizvozvovaiva kuri kubatsika ndandati saka kana ndakakangomirira kunzwa kuti ndodii. Ewa, no problem. Ndandisingabatiki zvokumhanyawo mashifts acho ndikangokukuta inini kukufonera chete patiko zvino zvaanani because mave kumberi ne1 hour chete kubva nhasi imimi padzinoti 6 ikoko i5 kuno hasisiri 2 hours. Saka ukangoziva kuti imimi mukati 3 wozati kana ndikati ndopedza na8 wozati kwenyu dziri 9 unenge chakagara ndokwanisa kubatika tasiyana ne1 hour hatisina kusa ne2 hours. Saka iyoyo 200 ndoda kuti usumuke wochinda kunotenga zvinhu zvomumba sezvouna vana anditika une vana wotenga nezvimwe zvaunokwanisa kutengawo zvichikafu mabasic chiwedzera woisa mumba imomo then ndokutumira 200 iwewe ndiwo kuzati kuri kutengwa chii chekutengesa chiri kufamba kuri kutengwei chekuti ungatengesa kufodla kuchii chaungatenga. Ndikona hangu kuti ndikatengesa hembe sezviri nguva yevarimi ndinogona kutenga ndonguva yevanouya vachitenga hembe. Saka uda kuita zvebhero? Ndinohodha kumarani ndichiva ndichitengesa kumafamasi kumamaflozi ndinotengesa ndochandotoona zvinoita mama kwezi ndikadao ndiite zvemadhiriki pamwe zvimwe zvinononoka zvimwe zvinovhora ndoita zvehembe ndakangoita zvehembe kwezi ndozvandaindotengesa ikazvinongombenaonokorao. No problem. Saka ndokutumira iwobva wandosa kuna Jesi mukuru iwobva waenda kunohodha and asi chimbonotenga zvinhu zvokuti mumba muite comfortable
handitika chimboti hembe ndinadzo takakudza dzimwe dzinozowobo but mawiro chatsvaga kuti dzinouya sei dziri kuSA chatsvaga kuti dzinosvika sei kukaroi kwacho kunotonetsa kuti dzinosvika sei dzizotoenda kuHarare hamene kuti panofamba zvakaoma hembe vanhu vakawanda vanotona dzavanoda kukupa but kuti dzinosvika sei ndo panetsa ipapo masvikiro kuti zvofamba sei hembe here dzakawanda but kusvika kwachona kubva hai chokwadi mama kuti vana kunoko andahemba kuenda kutungira emapicha anotoona zvoenda kusistem mombacho ndenzvingoti ndo zvinenge zviripo saka dzikaenda kuHarare dzinozouya sei kukaroi kwacho dzakaenda kuHarare inoda problem yekuti dzibve kuRustenburg dziende kuJoburg Harare I don't have a problem but unozodzicollecta sei kuHarare ndenda kutoenda kunotora zvangu kuti vakwanise kupfeka nokuti apa ndisandagona kushanda nezvizvi kuti nditi ndiri kushanda ndivatengera hembe andinokurumidza kuzokundikana kuzvibhadharira zvinenge zvekuzvichengeta saka ndechida kuti ndimbotanga ndichiodha ndichitengesa chikafu sindiwo tinenge tatenga kuitira kuti pandinozotanga kuva mutsvagirawo vanoti vaende kuchikoro nokuti kuitawo zvimwe nekuvatengerawo hembe dzimwe nekuti zigone kuchengeta vari kumba. Okay, pane vamwe vari kupa idea yawo handizivi iye ndiye ari paground guys ndiye anoziva kuti paground zviri kufamba sei handiti kune vamwe vari kuti izizvo in window yakuuya kokatohodha ari mablankets acho hazviitei zvinhu zvihombe mama ndinenge ndichitati zvihombe zvinonetsa kuti ndikaenda kunahodha kana kundanahodha nema$18 kuti ndizozvitengesa pamunhu anovamwe anonga achitema vamwe anonga achidii saka ndechitya kuti ndinozogara pasi ngatanga kuti kudini. Alright, no problem. Ingoita zvaunogona iwewe, just sell zvaunogona. Isusu toda kuti ungozvimiririra, ugone uchizvimiririrawo, uzongotirangarira kuti ndivazivi vamwe vana maiso asi vakandibatsira mufunge zvinhu zvangu zvakaoma ndichirwara ngatamushawa help iko zvinovapora vakandimisa. Mama ndakutenda makaita basi. Kutenda icheko. Anditozivi kuti ndokutenda ichiki kuti ndinotonza kuti ndotonzwa kuti nditori namama nokuti kana mai vangu chaivo nenyaya yedambudziko kana vamwe vana vanokwanisa kundibatsira semabatsirano akaita mama. Aiwa, zvakanaka chose. Tingoda kuti iwe ukabatsirikana unobatsirawo vana. Ukabatsirikana unobatsirawo vana. Ndo patinongoda ipapo isusu uri mwana wedu atingokurasi asi tichida kuzotetsa point tikati chakurumurawo nokuti pachakurumurawo wagona kushandira pachauyawo futi mumwe anenge achida futi kubatsira hauna kutanga hausiwo kutanga enda hausiwo kugumisira totobatsira futi mumwe tienda nokuti panongouya vanhu vakawanda pano tichingobatsira. Aiwa, iye anoziva zvinhu zvaarikuda kutenga. She knows what is zvino. Iye ndiye ari paground kukaroi. Anoziva zvinotenga kuti atingamutungamiriri kuti tenga zvakaipa mwazvifambi. Iye ndiye anoziva. Iye ngangoita mari anenge anayo. Mari ndomupa ongoonawo kuti oita sei. Iye ndiye anoziva. Isa hatizivi guys. Tingaisora hatizivi. Regai angoita zvaanoziva sezvaaive achitengesa before arwara. Let her just continue nezvaaita. Ndiye anoziva zvinotengwa. Ikoko kuti ichi chinotengwa. Anomaona. Inini yangu chinhu chandogona kutengesa ihembe chero dzikava dzemabhero chero dzikava dzinyuwani mama asi hembe dzinokwanisa kutengesa sizvakanyanyanya dzebhero vanhu vanoungana kumabhero nokuti mabhero anenge akadini akachipa. Right. Aiwa, rega ndione dzangu dzakatowanda idzodzo iritori bhero pate zvaro iroro. Rega ndione kuti dzinosvika sei. Kana choti unonotora kuHarare it's not a problem. Panongosvika bhazi robva kuJoni woenda unokutora handitika then you hanzi tisisimeli tikuenda kuzini tiri kunomuona handiti toenda kusvika kukaroi here Susan kuda tinomuona. Alright, shamwari yangu iri mucomment section kwaizisivela ndetosvika kwaJesi saka that means ichatawo lucky rekutionawo but not now kumberi uko tiri kuuya tichakuudza. Mama mnezondona zvinotosvikirawo kukuonai. Aiwa, tinosvika tondiwa tinotosvikako kuko tinouya kwanzi rent right. Admin team tiri kukumbirawo munhu akataura nyaya ye6 months rent achingobhadhara 6 months rent dziya so that toziva kuti kurendi kuri covered.
anti maona rent ukanobhadhara mari $35 imari kwachi 50 imari rent 35 $35 5 mvura 3 magetsi saka vakabhadhara zvese vakatora pamari yandanda kutumira alright pakangobhadharwa mwedzi umwe chete tiri kuzviziva kuti pakabhadharwa mwedzi umwe chete saka toda kuzama kuti munhu pane munhu ina handina screenshot maadmin aripo here guys vategei vana shumbress nana milka vatipe screenshot yemunhu akataura zve6 months rent akuida because mwedzi watotopera panoda kuti abhadhare 6 months dziya so that tizive kuti achiita sort out yelife rent iri covered hanzi kune bhazi rinobva kukaribhasi simeli rinopfuura nekukaroi ndochajwa futi zvemazimari akawanda ndochajwa futi mazimari akawanda kumabhazi kokoko ndichaita wei dzangu dzokuti ndonoti dzinosvika sei kuharare ndozvati dzinogona kuenda mahara kuharare inini ndine connection yekutodaro kumabhazi ekuharare akawanda saka dzinogona kuenda mahara zvino mabhazi andisingazive kuna nakaroi ndakudzwa kunzi tipei 4,000 rands handi maona kutinde nebhero rehembe handingazozvikwanisi izvozvo saka ini ndinoita kuharare anonotora kuharare ikoko ndokwanotora miuka tiri kukumbirawo screenshot yemunhu akataura zve6 months can I please have the name will give mwana wa mambo meus screenshot ndokumbira screenshot yemunhu we6 months kana kuti muchimupindira admin ndokumbira muchienda kwaari kuti mwedzi wapera tamari imba yakawanikwa pari kuda $35 saka 35 by 6 chi guys 35 by 6 imari 35 by 6 chi guys itai mess guys 35 by 6 chi what is 35 by 6 5 by 6 30 ndizvo 30 0 carry 3 6 18 210 makunditsa mesi chindatsembera kudai nemusoro guys amunyare ndachembera kudai kunditsa mesi nemusoro 210 tikuda 210 yes 210 ndatokutangirai kuedha mesi dzayo nemusoro ndatokutangirai hangu nemusoro handine nchikubvunza vana vangu kuti mundipe mumbononoka saka ndozokalculate hangu kana ndiri munhu aigona chikoroka zvokutondana ndisidovo ndaigona zvokutodaro saka tikuda 210 tikuda 210 yaiya yesi Samantha kana ndikanyanya kudofura kazhinji Samantha mwana wangu yanopindira ndochitemba anokurumbidza kuacta 210 guys 210 saka pane munhu akapleja admin ndokumbirawo kuti admin please kana zvichita tibve tatomubata tizive kuti tiri sorted because mwedzi wacho wapera tiri kuda 210 iyoyo kana iripo kuti akwanise kubhadhara wasn't me but do the screenshot but I do have thank you mwana wame usicheta zvako hanzi maigona here jo ndaigona zvisingaitase kuti undururani bvunza vanhu vaidaidzana vari mongomedzi chedu undururani asi ndaigona chikoro zvokutokwabhura chaizvo asi undururani hanzi as long wakaita mental as long wakaita mental kuschool amai no problem ndisikuisa statement yako right tipe screenshot mwana wame wakangwara zvako unza screenshot tione kuti ndiani unza screenshot tione kuti ndiani tikwanise admin inu approach tizive kuti imari yerent it's sorted mwezi wacho watopera and then mangwana makuseni imandi anditika over iwo makuseni uchimuka Jesu wakananga kuenda kunotenga zvimachira nezvinhu zvavana anditika ndatotenga ndinokutumira ipicture ndatenga izvi unoita kavidhiyo kako unongoita kavidhiyo kako kuti zvinhu zvandatenga ndezvizvizvi anditi nezvibhutsuwo kwazibhutsu hasisina zveupfeka iwe ndonoziva zvaunongononga-nonga iwe ndonoziva zvaunongononga-nonga iwe ndonoziva zvaunononga-nonga iwe ndonoziva zvaunononga-nonga mwanangu ndionongoona kuti zvishii zvokuti uite then kusera mangwana wozoenda kunoona kuti wahodha zvokuti utengese toda kutozootera zvinhu zvangu mama zviri kufamba zviri kutengwa zviri kufamba ndinotoenda mama ndotongosiya vana waidei ndoenda hangu kunoodha marana kwazvo ndotodzoka ndichitongoenda kumafloors kuri kuenda vamwe saka paunoenda chena chitikitiki icho chinosara nani sechawofeka zosvika ikawana vana ava vari voga vanotogwa chitutu kundochibereka vanatora mwoyo wangu unorwadziwa vanoenda unotoenda nacho chidiki icho
because unoona vanotogwa zviviri noenda nazvo zviri tunotakatorwa handingambogari zvakanaka ndotozwa kuti haizev long time aiwa vana vasatorwe vandiwe mai vachochengeta vana ava ivo vakati vanouya kana ameno zviri kuitika zvapera izvi zvapera vouya voona patinogara voona vana vandinavo nezvaigonavo guys ngadeti zvaigonavo handivaiwanawo muri mumba makanaka guys tatengawo kana chimubhedha naimi handivaiwana muri mumba makanaka mune chimubhedhawo vasikana chero chimubhedha chikaita so chero zvinhu zvikazoiswa pazvikona asi chimubhedha chiripo mumba munenge makarongeka guys munenge makakoneka nai mira wakadaro Jesi nai mibhedha imari newe Jesi mibhedha kuZimbabwe inoita mari inogadzikwa nevani inogadzirwa nevanhu zvese netresa yachogona kusvika pamwe kuma200 180 guys tingatedza kuti alright mira wakadaro ipapo guys $200 tingatedza kuiraisa here izvozvi 200 ndemubhedha. Thank you Precious kodachigadzira ndoga musoro zvenai Precious kondodiko ndachizvigadzira ndoga esinono guys right ndokutembai guys ndikutembai let's go for $200 atenge mbedha social services pairi kuuya next week at least maona mba make anti mamuona mba make ndigaendi kutaridzei Bruno ari kure taigona kubata Bruno but Bruno ari kure unenge uzoda transport animaona saka zvinobva zvatidhurira handimona zvaigona kutitira kuna unless kana akatidzikisira ake kana mbedha akatitira mbedha we100 ka eka akatidzikisira Bruno uyu mumba make uyu mumba make room yandaiti ndakawana ndiyo ish yatawanei saka ndandati ningokuratidzai iriri ndojira ijira hombe angari machiro wekumba kwangu aya angonhonga nhongo ndikamupawo. Thank you no paita $10 already tine $10 ndokutemba imada emails itotora ma screenshot admin inomborara futi panapa inomborara. Thank you no thank you no thank you no thank you thank you no thank you no wangu thank you team Rustenburg thank you very much no thank you hanzi mushopu aiwa mushopu atizopindi atikwanisa kupinda ubongi mubhedha tinowana mubhedha mudhuze imomo kuna anogadzira mubhedha tikaona 200 anowana mubhedha anogona tuwana nechipushitire chokuisa ndiro animaona anotowana nechikabhodi chokuisa ndiro zvinotobuda and saka tine $10 guys handei guys let's see kuti can we not raise mari yebed andika at least mubhedha ukavapo machira achawandisi iye anenge ochivata pamubhedha nevana vadikavo zvikuru tu izvota pasi animaona iye oisa plastic unomuvata achizvimutsa usiku unovata achizvimutsa usiku kuti zvisaweti animaona saka tine $10 guys handei tione guys handei tione guys makomenzi acho asi kufamba makomenzi asi kufamba right ya akufamba mwana wamai lavhu muri sei handei guys handei chero ingave rand chero ingave chi guys handei chero ingave rand chero ingave chi handei guys let's go handei tione nono manje $10 iwe uri kunhingikiri uri ku South Africa inenge yofamba sei alright tozoona kuti how do we do it icontribute anozvitengera mubhedha wacho ikokoko animaona handei guys tione guys tikatipewo guys zvimbichana zvamunazvo tiunganidze atenge mubhedha social services ichauya kumba ikauya kumba iwanewo paine kamubhedha guys at least hachizonyanyi chero machira azonyanyi kutenga kawanda unotozotowedzera kutengawo izvo zvokuti hanzi kuzimu mari inopiwani kuzimu unongoisa panhamba yake rega ndise nhamba let me pin the number kuzimu unongoisa panhamba yake I think that will be zvinenge zviri right ndise nhamba yake kuzimu unongoisa ati munecha moita inonzi chi inbox or whatever inonzi chi yamunesa ya yekuzimia eko case but just iwe unayo here eko case yacho inini kanyaya kushaya chitupa mama saka hauna manje hana chitupa guys hana chitupa sandakuisa namba ya Jesi mukuru but kana maisa kuna Jesi mukuru mari guys
please mundiudzewo kuti aisa mari yakati kuna Jesu tizoziya, because iyi haisi kuenda kwaari straight, haisi kuenda kwaari straight. Anomaona 1 2 6 3 7 8 Hi mama. Hello. Ndafunga kuti sisi uko kwina sisi andije. Kupi? Ndonotora mwana mchurch ari kuyamwa mukaka. Wezi. Waita 6 here Jesse. Ndinoshingiza hangu mama, kamwe kanofamba noti ipapo nototya kuti pane munhu aitotaura kuti panenge handisi kuzviona zvakanaka, anogona kumitiswa futi nevamwe vanhu pamukombo. But ukatotora mwana futi ari kumitiswa futi still anongomitiswa. Nokuti uona uri kuramba uchitowedza, uri kuramba uchivhurira nzira kuti aitiswe umwe mwana, iko zvino rega afambe nemwana wake, zvokuti uramba uchitora vana, I think vanawo vari right. Ukangotora mwana ari kumitiswa umwe mwana. Oh, thank you, Abigail. Please tell me what's up. Because I screamed up Jesu. Tell me straight, can I have $50 yoyo? Please tell me. Tell me kuti wise. So I thought gone 100 tukuda $50. Tukuda Maria. Tukuda 140. Guys, takuda 140. Aiwa zvemwana uyo imbosia, imbomira Jesu. Zvemwana mudiki ari pa imbosia. Chimbokonzeta nivaonawo ipapo. Aiwa zvevanhu zvokuti urambochunganidza vana kana social service yakutozokutorera vana ivavo manje inotora. Right. Tasarigwa ne 140 guys, 140 guys, 140 guys. 140. Thank you Abigail. God bless you. God bless you Abigail. Thank you very much. God bless you. 140 guys, 140 tine 10 from Nono, then 50 from Abigail kuzim. Antika tukuda 140 guys, 140 to make it 200. Zvinone vimbai muna anoenda kunobaiwa sei muna anorwara njere hatobatiki. Aiwa mari yedu yakwana maiwe. Munun'una wangu came through aisa 100 pounds. Zvaita. Mwari wakuitire zvakanaka vasikana. God bless you. Ndasandombozuti uripo muningina ndakuona ndamboda kufunga mumusoro ndikati let's not disturb you, do a lot. Okay. Samantha Nyangumbe, thank you. Samantha is out 10 pounds. Guys, and this could restrict her. I'm not restricting because she still needs Jakawanda. Another kungo is Samantha is out 10 pounds yake. Atakuza out 10 pounds yake. And then Shamiso, you atakuza $50. Guys, hey, mwari wakanaka munoziva. Saka yo apa paka mari iwe usamutora mwana Jesse. Imbosia zvemwana mcheche. Chimbofokasa newe. Chimbosia zvaizvo zvimbomira. Ta auyawo and I also want to put mari. Ta let me ndisire madetails acheri guys up. Vanokwanisa kuisa vangweza ikoko nokuti ndiye anototumira. Ini yangu nichatisa kuna cheri wotumira futi $200. Iye ndiye onitumirira yekuti ahodei. Saka mari yako yakwana yekuhodha ichakupa yabviswa nevanhu ishi ndo yekudi yembhedha. Antukunzwa ndiye mubhedha. Saka wochinda kunotenga mubhedha iwe kune vanhu vanoveza mubhedha vaya kunze pai. Antika please go and buy tsvaga mubhedha uende kunotenga mubhedha. Samantha adoisa 10 pounds yake. 10 pounds yatoiswa shu. Guys, pane imwe $100 zvakare. $100 anonymous uyu ari kuisa $100. Guys, mwari honai zvavanoita. Honai zvinoita mwari wedenga kana vada zvavo mwari. Honai bed taanaro. Mari yekuti uchitenga mapoto zvikwane mablankets nekutenga chikafu chevana chakawanda yadovepo kai yapo.
mari yatovepo. Thank you Anonymous achatauri zita asi ati ari kuisa $100 animaona. Mwari vakanaka vasikana, mwari vanotenda. Mwari tokudai iso, mwari ndinokudai, ndinoshamisa. Mwari ka hada. Haya. Woti kwaitirege kunamata Mwari pakadai ini toindepi shuwa tikabva kuna Mwari toindepi naini. TV sales Kingbet 300 vanorara vakati one day. Saka iwe kana TV sales ichita 3 bed Kingbet 300 saka pasha yakachipaka 3 Kingbet iri shopu kai saka pasha Kingbet togona kutoiwana 150. Iwe BJS imba yako yakura sei? Pane munhu aisa 40 pounds. Pane munhu aisa 40 pounds. Kuna cheri. Kuna munhu aisa 40 pounds. Yakura room yakakura zvokuti iyo kwibed kutagwa iyo queen bed munoti queen bed munotokwana kuvata muri 4. Unokwana leo kana pushing tray one. Unochiwana chipushing tray unotochiwana pamariyo. Mari yacho yatoti wande zvandasingatofungidziri. Yatoti wande saka chipushing tray unonotenga pane vanhu vanoveza ivavo. Woitigwa chipushing tray chokuti uisewo tikuitira kuti panouya. Nei guys, ndipindirewo ndikikirika yacheri. Ndipindirewo. Thank you Jani. Ndaiona mari iri kutopinda iri kuflika pamusoro apo 100 pounds. Thank you Jani. Thank you very much. Ndaiona. Thank you my sister. Thank you Jani. Thank you. Ndaiona. Zvino phone yangu ndiyo irapa. Dei Israel uchasadira to transfer pana pamuchiripo. Animona. Denda to transfer uripo. Upiwe plastic antika rekureva kana weta. Usasiye plastic. Asiwe uchidzitsa vana kumuka anditika. Kuti no wagara ni vana. Vamwe vacho vakuru avanomuka. Ava 4 vakatedzana kuti matwins ava ndo vatori nehondo. Right. Aiwa. Ndinowa kufara. Zvaita mari yako yakwana. Uchanohodha. Uchanotenga mbedha. Uchanotenga push tray. Uchanotenga machira nezvokushandisa mumba. Uchanotenga chikafu. Mari yako yakakwanda inokwana. Wozongwesa ukakana ka 50 per side kuti ukwanise kudi waungazogara usina kana senti uchinda kunotengesa. Nikuso kwanisa kuti pamwe wangu sentiment wangu pera uzobhadhira. Were nditiri kumutsvaga. Munhu were nditiri kumutsvaga. Munhu were nditiri kumutsvaga. Munhu were nditiri kumutsvaga. Regatite kuti mari inasi ivate yatotumigwa. Alright mwanangu ndafara zisingaiti. Ndafara asi please zvemwana uchimbosiya uchimudukuyu. Chimbofocus nekuti uve stable pauri. Ukwanise kutenga kufamba uchinda. Haungatori vana 3 ari kumwa mukaka. Wobereka ari kumwa mukaka. Pane chimwe chitukutuku chinoweta chine 2 years ichi. Wozvuzudza chine 2 years. Kune chimwe chine 3 years. Wofamba nawo vari 3 saka business yacho ari budi zvemwanangu. Chimbosiya. Ndinombosiya zvangu ndomboita nevandino nechikuvatumirawo unovatumira chikafu. Yes. Plus une rwendo rwemabhethi. Kumboitwa zvemabhethi first utange kuzviitira hanzi eco cash number. Ndaipinda number irimo pamacomments papa. Iripo pamacomments pane munhu aisa cash send 200 manje cash send inotogwa sei. Alright rega tipe vanotora nono watone $10 saka zvandakuita nono ndakutumira cash send yasendwa ishi ndakuchiitumira kwauri ikoko iwo panotumira $10 zako votone 200 yatumirwa wochingotumira iri yese pamwe chete anditika nono ndakuitumira kwauri. Alright ndakuchitumira kwauri kana kuti yes ine pin and everything iwo botora mari i 200 i wobadza $10 yako anditika then iwesa pamukuru ati ndizvo wesa pamukuru saka madetails epamukuru chakupa saka ndakusenda to your inbox tone number yako iri kupiko. Alright ndisire message ku WhatsApp nono ndisire message ku WhatsApp tone ndisire message ku WhatsApp ndikutumire ma details acho. Hands men we can't be beaten by ladies to do good. Let's show what we
Do it, Panashe. We are waiting. Do it. Ndimi varume vacho. Ichaitona. And 200 is $10 Lisa sai. All right, star. Saka tongoti kune $20 ku SA anditi. Kune $20. Varume chisaitona kwai na Panashe. Varume hatingakundwi nevakadzi. Let's do it. Saka tamirira varume tukupai 5 minutes. Ngaise pasasai. Ora ina ndizozizvana sasai handizivi. Vanongoona kuti anotumira oneyo sasai yacho kana nechi ameno ndiye anosiva. Anongona kutumira nechi. Right. All right. Oh. Right. Right, Jesse. Kune $50 yatotumirwa. Kune tu yaenda kuna Jesse. Kune 50 ndakukusendera screenshot. Kune $50 yaenda kuna Jesse stressed. Kuna sisi ava vakuru. Saka iwo nongo vasendereka. Iye rega ndive ndamuforwardirawo kuitira kuti isvike kwese mari yachona. Andika iwe screenshot kwaari, screenshot kwaari. $50 isho yauya yaenda kuna Jesse. Saka unofanira kupiwa $50 yoyo anditika. Yatouya. And then why can someone pin the pin details? Now even though my banking details pin ayoka acheri. Pin ayoka details acheri varuda kuisa vaise papa. How do we send from UK? Please, sorry, we joined late. The easiest way you can send straight. If you want us to give you the indiciri, if you want us to give you the, details, you can send to a, or you can send kuna treasurer, kuna cherry. Then cherry acha anabataniza because inini and send kwari direct. Tunongeza kuna cherry. Cherry ndiani ma details are create or that. And then you ongo send a one. It's up to you. You can unokwanisa ku request again kuti ndipe screenshot antika kana mara tumi so that you transparency ko see but ane receipt yezvese ane screenshot yezvese ane receipt pasi pakasenda mari anazvo. So it's easier sometimes kuti kana uchida ako unokwanisa senda na chiri asikara uchikwanisa kusenda direct kuna Jesse mkuru topa ma details a Jesse mkuru. Thank you Panashe zvonda dadisa varume vachita come through kudai guys. Kana varume vachita come through kudai ga izvo dadisa ko icherari guys ndi apana vane ma details here. As I don't mind sending to Cherry, what's Cherry's details? In my hand is CV. In my CV, my Cherry, my details. Guys, when I go global, don't come my details are Cherry. When I go global, don't come my details are Cherry. Hi, Tatenda. When I go global, my details are Cherry. I can pin up a group. I'm sorry, don't come out to some comment section. Dima pin. Vice kuna Cherry. Kanaku ear Cherocha Rupico. Miraton. Dakumba Kudan is a 2 minutes when I went. Answer, please share just evocation number. Evocation number ndeipi ndo ya Jesse nikikira ndichi ndikanikoisa indungo ame evocation number ndo ya Jesse mkuriyo ora zikandisi ndo ya nechitupa ora simira ndisi mina ndivaisiri namba zake mina ndivaisiri right evocation ndakupai namba za Jesse wacho ndimudzo kuti kune evocation chauya. Ndamudza ndamusira message kuti kune question iko kandi nditsvage mwanangu munani kudonedze nditsvage Cherry andika ndokufudzosa back because ndizve ma details ake handimasivi ini nemusoro Cherry nasi chinga ndikosande chonetsa Cherry zvino pamwe ngabva kumafaro nezuro izvo zvino asi kana asingandi kubasa unenge akatovata akabva kumafaro zvino kana kuti abva kunaita amen anoshanda usiku kwa yakavata avamuki ndifone direct toni
Hi Flossie. Your call has been forwarded to voicemail. Voicemail. Either akavata kana kuti arikubasa. Pazvini 2. Either akavata kana kuti arikubasa. Manje madetails nevedi vari kuglobal vedu we. Tioneozve. Ndimira ndiende kuglobal kwacho. Akabvisa madetails pakaiswa mamwe. Akabvisiwa madetails. Aiwa aripo. Ndamaona aripo. Aripo. Copy. Manje wanada kupi. Waisa ari kupi? Ari Julie? Ari kupi? Ari kupi? Wamenza ari kupi? Ari kupi Julie madetails acho? Kana vanesa muisa reference kuti Jesse anditi munesa reference kuti Jesse kana maisa kuna Cherry muisa reference kuti Jesse iri kupi na Julie madetails acho? Ari kupi? Hanzi in comment section kwese ndisina kumaona ndidzokere muso. All right, aye. Good. Right, ayo madetails ayo. Madetails ayo panashe, madetails ayo. Madetails taisa. Madetails taisa. Thank you very much. Vanoda kuramba vachiisa guys madetails apo munokwanisa kuisa zvenyu haisi nyaya, and then Cherry will come and tell us kuzviziva ngaindifonere Jesu acho nditomuudza kuza kuti ndichaudza Jesse mangwana. Mira indifonere Jesu acho ndimuudze mukuru zvisanetsa nenduzechasi kuchadona ichi mbochipisa. Hi sisi Jesse, muri sei? Muri sei? Ndiri boa, kuri sei? Ndizvozvo kuri sei koko? Kumusha kuri sei kubasa? Apa izvezvi ndiri kumba but zvese zviri nanewo. Okay. Saka no, pane mari yapi maiona yapinda ndika pachaiswa imwe eco cash. Pane imwe ichatumirwa yakati wandei zvakare. Ichatumirwa kwamuri ndokumbira kuti muri chitsiro kumwana. Antika because tikuda kuti anoziva tinanda ndinaye. I send $20. Oh, thank you Joe. Thank you Joe. Joe. Saka ndamu akuza zvokuita. Ndamuudza zvokuita kuti atenge aende kutsvaga mubhedha, atenge mablankets, atenge chipush tray chokuisa maplates kuitira social service iri kuuya next week, kuitira kuti vasazoti hapasira 50 kuti agare nevana anogona kutorera vana. Animona. And then vanhu vacho havanzwisisike kuti ndomataurira vaita kuti vana ava vakawandisa. Plus munhu wacho mwana mudiki, hatiti munhu akuru. Saka vana ava magariro avari kuita haana kumira fine nekuti vakazofona through iye aenda ikoko, vakafona vachiti tinoda kunzwisisa kuti munhu akazokupa care yekukubatsira iwo zvauri kuti wairwara, ndobva havazodiscover kuziva kuti akazopa advice yechitupa ndeyani. Ndobva vafona vakandibvunza ndakatsananguriwo zvandaisa sezvandaiziva. Ndakatsananguriwo zvandaiziva, vakati proof munayo here? Ndikati hongu proof ndinayo. Vakati alright, chekutanga tichauya ikoko totanga taona kuti anogara pai uye anogara nani. Vana ava vakawandisa zvekuti paeji yemunhu ukachengeta vana. Saka kana tikaona kuti anogona kuchengeta vana tinomusiya nevana vake tichingoona kuti vana vari kuenda kuchikoro here. But tichaita kuti tikawana welfare inokwanisa kuti inobhadhara vana maschool fees, vana vaende kuchikoro nekuti eji yekuchikoro imwe yakagara. Ndikati ipapo munenge ndiita basi. Saka izvozvo vada kuona varikugara vana first, kuona kuti vari kudyi uye vari kurarama sei. Saka vamwe vachiti vamwe vacho vari kumba kuchaendwa kumba ikoko neveSocial welfare ikoko kusvika chaidhaivha kuenda kumakombo kwacho unoona kuti nzvimbo yakaita sei.
uye vana vacho vari kurarama sei, vozoona kuti hazvisiwa mabheti avo vabva process yemabheti. Saka process yemabheti ichiri papending nenyaya yekuti vada kutanga vaona kuti tinogona kuti munhu auya otiudza nyaya yake tomupa mabheti oda ari kutotinepera. Saka toda kutanga taita sei, taona kuti munhu watiri kupa bheti nemhakaita sei. Saka ndopainenga iwo situation vakakunzwisisa zvavo. Saka vakangoti vachatanga vasvika panzvimbo voona plus nyaya yevana iwo nyaya kuona yakanyanya kuvabata zvakanyanya sei. Right. Sa achisana angatiudza zvake ine ndandiri kupa fungidzira ipapa but ndangoti handidi kutanga ndamboisa fiye maari. Ndandiri kupa fungidzira kuti zera rake nevana 5 asingashandi. Saka chandakunza kunotisa ndechekuti social service sikauya pakawaridzwa pakona apo. Avana vanotogwa 2 vana vanoenda chete vadiki vanoenda afa. Andowana. Saka ndozvadoda kuzama kuti ichi zvisaite saizvozvo ndoti vangoenda havawani. Anoona. Saka at least mumba macho mukaita mbedha chinhu chero zvikasarongedzwa munotaridzikawo kuti muri kudini chirakazoti ndine vanhu vanondibatsira akazotifonerawo andiona at least muvanenge ona pari kugara vana pakadiwo pari safe plus iye anenge atohodha pavachauya anenge ane zvinhu zvaanotengesawo zvaachavatadzisa kuti ndiri kutengesawo zvinhu zvangu izvi vanongozisishino kuti baba vanoihwisisa yekutarisa paanogara iyoyo nyaya iyoyo yakakosha vanotoikoshesa anogara pai arikumbhonya zvese. Saka vakamubvunza zvese anenge akatsanangura kuti ndina mhamo vakadai vakazokwanisa kundibatsira kuti ndikwanisewo kuzorapiwa kusvika ndadii kusvika ndapora. Nokuti iye ane mabhukisi anga anawo epaakaoparetwa nepaakaitwa nhundi paakambotreatiwa cancer pakaitwa lipi yeye zvese anga anazvo but chainetsa ndo challenge yesenemu nekudii. Saka social welfare iripo pakuti ivo vanoziva kuti vana vakaita sevavo vasingazikamwa mababa nanamai vanotoreswa vakaita sei mabheti kuti vakwanise kuwana mabheti. Because dhiyo iyi inoti yakati tinogona kubatsira munhu wokuti akati tinoziva baba but baba havasi kuda kutitoresa nditoresa mabheti vanogona kuenda ikoko kuti vauya process yavanoita kuti baba havazisikamwa kuti vanonzani then vanaopiwa mabheti. Kana mai vachisikamwa senemu vanotopiwa vaine senemu yani yaamai next of kin yaamai. Saka pachallenge mai havazikami vanotoona nezvevana social welfare saka ndopapa neprocess yavo ndomataurira avanga vachiita iwo. Saka ndoona sekuti akakwanisa kutengesa izvozvo ipoindi number 1 yakanaka akwanisa kutengesa owana pekugara saizvozvo antaane pekugara kwatonga mubhedha kake pikiso zvimaplates otanga kuhodha staff rakewo nekuti haangori kudzoka kumashure anongosimuka achinda at least nokuti isusu nokuti zvinoitika jesi isusu hatirambi tichizoramba tichizobatsira. Saka tinodzidzisa munhu kuredza andiona hatikupi hove Yes. Akahodha staff rake re300 net haambofadzoka kumashura zvoita anototangira ipapo achitochengeta vana achienda kumberi. Akasaita pfungwa yekuti akaona mari andaita zvitengwa papo ndopatitsa kumaneja mune muripo mune muchitarisawo nekumurangaridza dambudziko rake kuti aiwa kaona vanhu ava nokuti ndatomuudza ndikati toda kuti tozama kuti umire straight umire wega nokuti iwo izvozvo kune tinotoriwo pano tinotori nemumwe anenge achitouya uchibva iwewe tine next anenge achipinda because ministry wedu hausi kubatsira munhu one ndokukwanisa kubatsira as many people as we can. Saka right now tachifocusa newe but uchibva iwewe panenge pachitopinda umwe munhu atisingazivi kuti anouya apa mwakaremara pamwe akadini andiona so ndopatiri kudai at least takusvika kwekupedzisira tatosvika kumapena so akangota kuhodha tatopedza imba yake mubhedha zvise zvatovepo and then tochingomira kuti mabheti aita tapedza bye done. Zvemabheti zvacho ndotoona kunge zvakadhani because vesocial welfare vakangouya chitogoona kuti ichi chokwadi chitotaurwa nemunhu arikugara nevana vake nhamba yakati zvatopera nekungoona paanogara ongonyora tsamba vakatomba kuenda kuzvitupa ongosvika nekutambidzwa mabheka akachita sei achidzoka kumba ozonotora chitupa. Vana vari uko kwanzi aiwa don't worry vamwe vedu vanodhraivha
then woenda ikoko wonoona panzvimbo yacho kuti pane vana vangani kuzi hatikwanisi kuti vana ava vawane mabhethi vasipo vamusatanga vaonekwa kuti vobatsirwa sei. Saka vanenge vakatofona asi feedback havasati vandipa sister vachiva vaiti ndichazokupa ifeedback ndokuudza kuti taronga zvipi. Saka ndichakuzivisai but vari kutarisira kuti wiki iri ndinoona kuti mabhethi anogona kunge hawo aprocesswa akatobuda zviri nani obva anoita chitupa zviri nani obva aita chitupa chitupa anozotora ega chero chisipwa hachitupa vanotongova nebheki unotora unotora. Aiwa, saka ndinotenda Jason, thank you very much. Tangoti rega tikuudza kuti kune uzvishamisika kuti kova mari dzinongopinda vana unduudza zviri kufamba sei. Saka ndati rega tikuudze kuti uzive kuti kana mari dzapinda ndedzake. Akutodzi tataura naye iye kuti mari kauya odai ari kuziya. Alright, muita basa iri makayamura zvenyu mweya waMwari kutaura kuti tendero kune vamwe vari kubatsira kuti vakatomira-mirawo munhu akasvika kuitawo zvakanaka izve zvaugona kuzviraramiro vanhu vanouya zvavo vachinditenda but ndinongoti Mwari ndiye muchengeti wevanhu. Aiwa, tinoda kutendawo zvisingaiti nekuti dei akanga usina kumuti uya mutorwa chingoya ugare apa munhu achirwara kudaro but wakazvaona kuzvitarisa kuti munhu ari kurwara. Hana yangu yaitorova chisimelo zvakangoma uchengeta masina bhepi usingaziva kuti anobva kupi. Wakamuka akati imomuka ne room muno matinogara ndinomumisa kupi. I know nezvivindi kuti mumwe aitobvunza kuti zvivindi zvako izvo wakazvihodha kupi unoita mumwe murefu uyu munhu yakawirwa nedambudziko yagara ari murwere uchaita sei. Nakunditarise zvivana zvake ndo zvinondirwadza zvinoita zvimatwinsi zvidiki pfungo kuti kudi mutimba pano hazviite. Saka ndakangoti Mwari ndibatsirei ndiite mweya. Saka sadza hariperi kubika sadza tinongodyawo sadza chinhu chinoora chinhu chinoenda kutoireti icho ndinacho asi dai ndandine zvandinazvo ndaigonawo kudini kubatsira ndizvozvo. Aiwa, wakatogona iwe pako wakatogona wakatopedza ufunge kuna Mwari wakatochaisa wakatopedza masports ufunge pako wakatopedza ufunge isusu nesu tatosvikawo pakuti takuchitopedza. I so wish dei vanhu vakawanda tikaona vanhu vakafanana newe munyika vanongosvika 50 zvavo nyika inonaka ufunge zvino vanhu vemunyika kwedu hatibatsirani kuti kwai ndodipopo kugara ndichigwara hatibatsirani hazviiti. Ndakutarisa munzvimbo mutitori nevamwe vanhu matambudziko hoko but unotongoona kuti Mwari dai maita kuti munhu abatsirike. Izvozvo haana chanacho haana anomupa chekudya. Vamwe vanhu kune vanhu vari kutambura sisime munyika matinogara toona kutodwa kuda kuchema kuti Mwari munhu anosvika pakurarama kwenyu hwakadai ari munhu anonzi anorarama ii what kind of life. Saka zvotoda nyasha dzaMwari kuti dzipindire. Ichokwadi. Aiwa, tichauya tichimuona zvedu isu Jesu manje tichasvikako zvedu. Ndamudza kuti tichakudza kuti zvarini but tichasvika kwenyu ikoko tokuona ipapo. Aiwa, tinouya. Alright Jesu, thank you very much. Alright, dzatove 7 kamakore na 7 ndakutorara iye wakumbokwake ndakumbasana mbobva unomucheka ndavana abika achidya chikafu nevana vake ngati mhuri yaita sei zvatonaka ufunge Mwari vakanaka. Thank you very much Jesu, rega timudzose. Right, pana Tino panapa. Tino aisa 20 pounds ake futi kuna Cherry. Tino aisa 20 pounds ake kuna Cherry. Tino aisa 20 pounds kuna Cherry. I just pray Cherry uyu ndombata nhasi mari yoye vatatumirwa. Jani ndaiona mari yako. Thank you my sister, thank you. Right, saka guys, from the bottom of my heart toda kutendai guys, you have made this possible. Kwatasvika tava kusvika kumagumo ekuti Jesi tichiparadzana naye. Jesi wave nemba yake tikangobata musikana we 6 months rent uyu akabhadhara 6 months rent dzake. Jesi unenge wava nemubhedha wake, tototi ave nemubhedha wake, ave nepush tray yake, ave nemablankets ake nemapoto ake, ave nechikafu chake, ave nestati yake. Jesi anenge anaka akuchizvimirira. Mabhethi takagwa hondo. Gina Kembo, thank you very much kugwisa nyaya yemabhethi iyi. Thank you very much. Tine one of us mudiaries Gina ndiye akakwanisa kugwisa nyaya yemabhethi kuti tisvika apa patasvika apa. So Gina teamwork, anaiona kuti teamwork diaries i teamwork.
haisi yemunhu one, teamwork. And mashona ini ndingori driver webus andika kuna conductor anditika kune mapassenger tichinda takadaro achisi chinje munhu one. So vanona teamwork yatoita mabheka anenge atovepo soon zvinhu zvake zvatoita tatopedza naye tozongopota chingotiwo Jesse how are you asi tatopedza andimaona tinenge tatopedza naye andimazviona right. Ndine vamwe vanhu vandoda kumbobvunzawo zvangu but ndichazobvunza ngokuseri. Kune timu rakapinda kuseri kumakatanga group renyu muchivakira mukadzi uya wekuinyanga here kana kuti kuinyanga here kana kuti kwaMutare Hameno Samwete mave papi? Hanzi I wish madhairs anouya nehope anachizopora chane feedback. Martha isu feedback hatina basa nayo isu. Feedback ndo hatina basa nayo. Unovaona vanodzoka nevanhu kumunhu kana zvangomira kira adzoki nefeedback anotoinda. Isu hatina basa nefeedback isu asi Mwari vanoziva. Chirakatipa yedu feedback isu stodini asi munhu ari important kuziva anenge achiziva kuti munhu akatobatsirwa ndiMwari. Isusu saka tiki yedu tinoida kuna Mwari. Ndokwatinoda tiki yedu ikoko. Ndokwatinoda feedback yedu ikoko. Feedback yevanhu inonetsa. Andiona inonetsa feedback yevanhu. Saka chiri vakasadzoka zvavone feedback it's okay. But isusu tikuziva panapa kuti pedu takatopedza. Andiona pedu tinenge takatopedza. Ukada kumirira kuti ndoda kutendwa nevanhu unoita disappointed. Unorega kubatsira vanhu aufoka batsira vanhu because vanhu ivavo they are the people that comes and disturbs you. Ndo vanhu vachitokudisturb. Avawauri kubatsira ivavo. Saka the best way is not to expect anything. Don't expect kana wabatsira, don't expect anything from that person wabatsira. Usa expect anything kune kwa tobatsira chisiya zvakadaro zviende chirakazodini ndezvake asi Mwari vanoona. Ndo zviri important izvozvo. Mwari vanoona vanhu vanonetsa. Anomaona right. Saka ya Jesse toti tapedza anditika toti tapedza aiwa guys ndafara vedwe ndawa kufara kusununguka chaiko kwa Jesse kuti akusvika kumagumu anditika timbo wavave project yekwamutare team rakapinda chiti aiwa tiri kuita project kuti mave papi veteam rekwamutare. Mwari wedu muhombe ndo zvavanoita. Hanzi help with no expectation you will live a peaceful life. Yes Shamiso we don't please pay PayPal. Andizive PayPal yacheri andizive people actually nemsoro andizive just help, don't expect anything. Imi guys vamwedu pamwe dei takatofa kudhara but because of zvatakaitira vamwe vanhu ka Mwari vakawedzera makore kurarama and I will never know about it but I'm at peace. Vamwe vane zvavainamatira makore anditimaona vazongona zvakuitika vave nemakore pamwe munhu wakabatsira kana Mwari vakukublessa ka havauyi nekuti wakapa yaha vauya vari kulidha vacho vauya ish kwanzi project yekubechinafu inoda minamato. What's going on my nini? Tell us about the project. Ndeyenyu project mugrupu makati muri kuita project nokuti hazvizobudi kuti makapa munhu hope. Mukapa munhu hope tikade takareza mari iyoyo pano yakatovakwa dzimba dzokumusha dzakachipa kuvaka ingadi yakatovakwa ikapera kudhara mukapa munhu hope mukati aiwa tikaite group redu tipinde tinobatsira mapinda group yamubva mangoti zi apa munhu achadzoka achitaura kuti anenge akunyara but zvinenge zvisisiri right. Hanzi I was also going to follow up in the group about the progress. I contributed $100. Saka muri kunzi makapiwa $100. Maini kukunzi kune $100 yakabviswa ye this project. But nakune munhu anakabvisa. We all know kuti $100 yacho haivaki imba. I don't know kuti quotation yenyu yanga iri yemari. I don't know. Hanzi asana namboona project yediary zati zakusunga say, "Manini, what's going on? Come and tell us." Because tiri kutoshamisika what's going on. Asana namboona project singasimuki. Inosimuka. Imi yenyu ndio yakatotanga before yagogo yangu yekumasuri. Yangu yagogo yakatopedza kuti atakatopedza takatanga gogo vatogara pamawo. Kuti collection field budai mudzoke maini. Kwa yenyu chichi kuitika pa project nokuti zvinenge zvisinamira zvakanaka guys. Atipe munhu hope. Tosimuza hope yake onodza vabereki vake vachembera kumusha kuti tiri kuitika zvakadai so nevanhu and then all of a sudden you guys you go see. That's not correct guys. Hanzi na admin project ekubechinafu mawana hapana chakafamba tried though people just went quiet until you see guys you see what I'm talking about you see ma project aya guys tinopa vanhu iri kuti collection failed fona iletu fona tuone kana mainini monesa fona iteams yes it's like ma project aya tinobva tapa mumwe anenge achihetawo hanzi 800 saka moda dzati vakadzi vose vakuru varimo nemari dzanodzi vakatiza kuiraisa $800 how many months? Come on guys, allow me to book by. How many months guys? Ndiyo yo project ya mucha guys. Ndiyo yo project ya mucha.
How many months, guys? $800. Children aita ma 50-50 pamwedzi ingade yakatopera. Vabereki ingade vakatobva kusakubva kwavanogara kuya. Ingade vakatoenda kunhingikiri uko. $100 yaJesse yaiswa. Yazoiswa iri 150 yaJesse. Uyu mwana uyu anongorina mwari wake wanofamba nayo, so ana mwari wakanifamba naye atozoiswa iri 150. Letu fona itinzwe letinokumburawo ufone tinzoti zviri kufamba sei, and then Jesse takupedza naye tione kuti takubatsira iwo, right? Because hazvizodi, guys, pane munhu anenge akapromiswa arimo hazvizoyatsobuda mushe, guys. Hazvipe chimiro chakanaka izvi. Admin ndipi kamuri project iri gaitivane muri kutsvamisa sei? Yakaitika paproject yedu yekudhestaff is most of the information that we were looking for took a bit more to get. Okay. And also pane vanhu vaifana kuenda kwanditi kunoona ground kuti zveshwastem iripo here hatiri kunyeperwa, but it also took long because munhu akaofa kuenda akaramba achiposira ende hakukwanise kumanikidza munhu kuti enda. But pane a very good sister of ours ari kuaustralia ndiye akabvisa mari yekuti kuendwe kudhestaff. So eventually this person akazotuma munin'ina wake ndiye akazoenda nambuya mai vemusikana vamucha because anzi baba zvakaklasha neprogramu yanga ina baba, so zvavaenda zvavanoona zveshuwa vakatumira mapicture kuti zveshuwa the place is there, hakusi kunyeba, and then ndobvaadzoka indikati maita bladha because maifana kubva matobvudza kuti kwamungawane quotation ndekupi iri yemomo. Yes, makumusha wakachipa Lucky ndakazvoita ndakazokomunicata nesikana akati hazvinetsi kumira noti variko vanogona kutipa quotation atipa nhamba dzavo. Ndobva tapiwa quotation, but quotation yatakapiwa yanga ingori materials chete, materials dzaidiwa. It wasn't a quotation actually, it was a list of the things that we needed to buy kuti zvinhu zvivakwe izvi. And then iye kokupedzisira munhu andobva azongonyora kuti labor $400. Saka still takatoita one place yekuti hatina ma-actual quotations of things, of the materials, because paifana kunyorwa kakunzi let's say 30 masaga cement, $100 or whatever the money zvaicosta. So tobva taita stack futi ipapo kuti toita sei. Then I think we try to get in touch with the men as well. Ndobva azotipa ma-quotation, vazotipa ma-prices ayaya. And I think mari yematerial ndofunga yakazoita 800 ndikutaura rough numbers, ndiyo yakazoita 800, and then plus 200 yake yelabor and some other hidden costs. I think like one of the girls wrote kuti quotation yedu yakasvika pa$1,600. Alright, mugrupu umwe asikana project yedu chibvisa izvi mari dzi pakabvisa a few people vakabvisa mari. Ndakaisa madetails angu, ndakaisa madetails acheri kuti vari kuuk kuti zvikurerukirei munoisa maakaunti macheri munyora reference yekuti mucha or something like that. And then in ndobva ndaisa paper yangu kuti vanenge vachiitirwa easy nepaper, you can put mupaper mangu wonyora kuti imari yekwamucha kwangu handidi kunyeka, hakuna kana decent rakauya. Then kune a few, I think vadariki 5 vakazonyora kuti anyora tatumira kuna Cheri. So Cheri should have a few people who sent the money to her account. Pane one anyora chitoti ndakaisa $100.
So not knowing now the others kuti mune ma screenshots ekuti vamwe vacho vakaisa mangani. Of course chera anenge anazvo ake, but you guys also need to have reference and to know kuti munhu nemunhu akaisa mari. Ndizvo ini ndakabva ndandoona zaa ndakabva ndarwara aya. When I told the excuse and kuvasikana guys, I need to take a back step a bit because I'm supposed to almost plus AF Kamara Diki Kamara Church. So from the energy project, as in group Ndirima now Buddha. But group Matongo group and just the therapist and I was really. So my suggestion was tichitaura kuadmin group tichaenda nasizimeni zvinokumbira sisine chimbo chichikana mufai project iti vanhu vamukefutitanyowani zvakakuomera aya zvinakana zvakakungoti baita ini ulakire kutika hanzi namaini ndakaisawo 50 pounds. Alright, mareference atinenge makaisa musaisa muse mareference enyu guys because kwachari kunopinda ani kune mari yajesi kwozopindawo mari dzenyu dzinomixiwa. Many of us are 50. Mine reminder for you. Takatanga kushaya futi nonzichi. Takatanga kushaya futi about a woman. I try suddenly remember I came to you and ndikakumbira madam and admin and everyone gets their own stuff going on. Takakumbira nakati utachikumbira wabati wamari. Kumakati kukumbira wamari ni wabati mari. Vakavati umweni vanokubata mari dzekuafrica here taitaura nyaya dzekuafrica yekuti kuzimbabwe koda mubati womwe aiwa letu handiti zvamunoita zvoti mari kana yaungana makatopiwa labor kudhara makaudza kunzi makotesheni zvinhu zvikuita $100 handiti mune munhu wamunai kudhara akaenda paground handitika zvinhu zvave mari mabata handitika munhu mamunyorera handitika oenda mumba yake transport ochinotenga zvinhu izvi ikoko kubekinafu izvozvo zvasisi ani wacho ndiani anenge akabata mari yacho yekudhechera kuzimbabwe munobata imini iwe kujemeko kunobata mari muzongoiripisa panoenda musikana uyu kunotenga zvinhu mungorasika one detail yekuti havasi vanhu vese vane access yekuisa mari lese ikunoko no problem vane maecocash yekungokanda muecocash handitiivese wese kuti tongopa munhu wese zvanga tozonzwa kuti mari yayazona saka ipapo mai ndakashaya munhu anobata mari takazama kushaya munhu anobata mari kuzimbabwe kushaya munhu anobata mari kuSouth Africa kusvika vangoti tuzo nazvo kachaika zvinotochidhini manje vantu nini ndakatshaya vekuSouth Africa vese vakati auya ati vanhu handikwanisi uye ati vanhu handikwanisi ati vanhu akati ndikuenda kuZimbabwe vari kuZimbabwe ndakatshaya the girl aifanira kuenda kubhechinafu akati inini ndiri kutorongawo zvinhu zvavo guys sakamunoza majainzi ese hapana munhu ari honest apa ari kuZimbabwe ivi guys kwanai kwakashekwa munhu ari kuZimbabwe guys ari honest ndakaofa sismeli ndakaona munhu akaofa saka taiti ngatidzokere kuna sismeli vatitire live humble fire project titange zvipanwa chirega ichipedza zvajesu alright no problem chirega ichipedza yajesu let's not mix the two chirega mari dzaenda kuna cheri dzajesu dzikliwe dzese dziende kumuriti wadzo andika and then patinozouya then aripi iye mumudza andibate mucho wacho then ochiuya todzoka naye futi tochitanga yake project hanzi ndipendi ndikubatirira tinozi uri kuZimbabwe here guys zvinhu zveproject pane project mari dzekudonetera vanhu vanotambura hadzidyiwe dzine munyama hadzidyiwe saka ukamboziva kuti haisi yangu kana uchipiwa transport unopiwa transport yako pasaidi kunzi iyi ndekukwirisa kuti uende kubhechinafu unotopiwa mari yako yetransport hapana kuti vangatishandisa mari yako vatokupawo yako yetransport akapiwa nesister in Australia she sent money ndiyo yakakwirisa vanhu kuenda kubhechinafu saka ndichamuudza takubata kwai yave negroup ine group zimu kwai group kwai zimu ine group whatsapp group hatirizivi isu ine whatsapp group reproject yamucho aiwa hanzi whatsapp group maybe we can scout imomo ndizvo ngavatipe masuggestions acho vari mengupu macho tizive kuti tiisa but ane munhu ari kubata mari kuZimbabwe
And then besides the Matamarisi snake, Matamari won't be managed at this work. I don't want Marivana kuda kwavo late God will come through. Atite Marivana vanopindira kana Mwari vada chinchitika chinoitika kana vasingadiwo it will start but kana vachida it will go ahead. Don't worry. Yajesi yatopera nekunga mari yake dzikaenda zvajesi tatongomirira iri kuona video nekungozonzwa kuti chi ndakawana mabhethi izvi zvehembe dzokumutumira zvatove but zviombe zvine zvatoitwa tetangozotumirawo hedu but pekuti contribution tinenge tapedza. So we might as well jump in kune iyoyo yemuchi hanzi tina Belinda alright andimoka munodi edha kugroup rekire goredi vikiri kokore Zimbabwe edha ile tu na mai na Mona Lisa edha ile tina Mona Lisa iko kugroup kokoko then vaskauteka kuti mobatsirana navo guys. Belinda batsirana inavo kugroup kokoko edha ile tu kauya kusenda kupa number za leti neza Mona Lisa add them group reku Zimbabwe ikoko just for this project chete iyo yekubesera ipere tipe ava chizobuti bo guys huh? Alright, sharp. Hari ndezvini. Hello dear. Hello, ndangoti kokotse kuti hanzi Chris mutsanga vatiza the whole family nevazukuru Atisati china takanopinda munyaya idzodzo atisati chiri kumapesa dzedu. Thank you. Ndangoti ndokokudza ikana yazikana kuti ashike guess ouya kuita kuti vanhu vatize nevazukuru apa yeKristu mutsanga ane dhairi anotoda mapamba kupfekedzwa muromo wake kuti apfekedzwe mapamba iye achiita dhairi ari kutize apa ndiani ingachiudza the nation kuti izvuni hapana chavari kutya saka vari kutizei havasi kutya vari kutiza vavaita kuDubai endai kwahopo chimono munoona pane munhu waipayapo tatoapdata kuna chihopo chimono. Alright, iripo chirega tichipedzisai tigopinda muiyo ndo yatatogarira pana papolitics iyoyo tikatipedze tigopinda muiyo nyika nezvinde munhu yuka abva ado kutodisturba right. Ari kuti tiudze Jesi kuti ndopedzisira ewa ndizvozvo we have to tell Jesi kuti azive kuti ndopedzisira akuchina imwe mari ochitoita make use of this chatichamupa isusu inhumbi dzekuti awedzere kustock yake. Nhumbi tinotomupa bhero chairo kana bhero nehafu ndinadzo hopo tinomupa otanga asi zvepamari tapedza guys we are done. Bhedha anenge anawo regai tigozona kuti pachatengwa chinechi and then totangira ipapo right. Saka zvakuitika pana pane zvekuti guys takuchipinda munyaya yanachiti zvetinozoti cry my beloved country yabva yatohaijekwa handimaona. Saka timu Zimbabwe vari kuZimbabwe vese kune WhatsApp group renyu reDiaries. Kana uri muDiaries uri kuZimbabwe kune WhatsApp group ririko batai maadmin muise group ikoko batwai maadmin muise group ikoko kuita kuti patinouya kuZimba payaka mumbotindisa kugava nai mona kutiza patinouya kuZimba mumbotindisa kugava handimaona mumbotindisa kugava izvozvo. Belinda mazimu Diaries please mazimu Diaries ose please ari kuzima Zim Diaries group renyika iriko reWhatsApp ndasando zvisiti kune group reWhatsApp ndakopinda group reWhatsApp patinouya kumumbotinisa kugava mumbotinisa kumafaro kugava restaurant anditika right. So guys takupinda munyaya idzi tikungorova 1 hour panyaya iyi 1 hour yes 1 hour ndobva ndatoenda because ndida kugadzira mangwana ndikuda basi saka ndida kumbogadzira anditika right guys. Tinoda kungotaura pana pamuono chekutanga let me put this disclaimer handitika takapiwa freedom of speech navamunangagwa tine freedom of speech ndio yatiri kuexercise pano handitika hatisi kutuka asi tikutaura pfungwa dzedu nemaonero edu. Tinoziva kuti peji rino rinoonekwa nevanhu vakuru chaivo vamwe vezvinzvimbo zvokumusoro vanoona peji irori. Saka tine chida kuti mumbohawo pfungwa dzepofu nokuti kuti inzi nyika inotongwa vanotongwa vacho ndisu vanhu hati ndizvo ndisu vanhu tinotongwa haigoni kuita nyika isina vanhu inenge ine miti chete nerodhi kana idzo rodhi dzoshandiswa kusina vanhu. Saka zvichemo zvevanhu mukazvinzwawo kana muzonogara pasi handitika mungonyatso kuona asi vana veZimbabwe vari kuchema zvinhu zvavari kuchema izvi hatigonero tichigadzirise because chokwadi chekutanga tinenge tisingadi kuti munyika medu mushedwe ropa. We don't want kuti munyika medu mushedwe blood. Tinenge tichihopa kuti zvinhu zvifambe negwara zvinhu zviitikewo vanhu vakati apa watadza
chiburuka pachigaro munhu ongoti right oburukawo pachigaro handika osaina mapepawo opaanotevera akauya akafeira futi toita zvedhisemba kuti wakonewa ibva tobvisazve toisa sezvinoita kune dzimwe nyika anoona kune dzimwe nyika uchemajana unochinjanwa vanhu vanopanana chimuti hakuna munhu anoda kugara nechimuti nekusingaperi right kuti ugare nechimuti nekusingaperi chiita kuti vana vekuzimbabwe vakufanira kuti tomubvisirei nokuti zvinhu zviri kufaya mishonga izere muzvipatara anoindirei rodhi dzakanaka anoindirei onai mvura matepu irimo anoindirei magetsi ariti kotomubvisirei hanomaona zvese zviro zvakabatana mitoriro vari kuzama vari kukiriya pakadaro tinobvisirei munhu asi panguva ino iyi isati tinaotabvisa hatina kudaro guys musazotikota ro hatina kuti tiri kubvisa munhu asi kuti tiri kuti right now vana vezimbabwe vari kuchema nezvinhu zviri kuitika kunyika yedu yezimbabwe vachichema kudaro its like hapana ari kutiona ende hapana ari kutinzwa isi ndekuti tinzwikwe tinochemedza mairaisika timbomira mairaisi mbomira wena munin'ina wangu timbofamba nenyaya sezvazviri isi ndekuti tinzwikwe hatinzwikwi tinototsvinyigwa wedu munyika imomo asi chandonyatsokuziva isusu cheko nyika yezimbabwe ndeyedu isu tisu varidzi venyika isu tose isu neni tisu varidzi kana kuchii zimbabwe mirapo ndini tinonomirapo that means tichida kuti tingodzwikwawo hatikwanisi hedu kuti tingadini asi tichida kungoti mutinzwewo zvikuru sei samadzimai chibuda kumadzimai kunoku tinzwisiseiwo kuti pachipatara apo vanhu vachida kunozvara hakuna magloves hakuna maincubators oxygen chaiva nochinjana oxygen 1 vari 100 hakuna mibhedha chayakatyoka unoenda nemazvinhu zvakumagetsi kune kusanga nemakendro ako kuharare hospital guta guru reharare zvinhu zvinobata vanhu vakawanda zvinhu zvinotibata anditika chiri joyce chipo chikomba ndozvatisingadi zvokuda kuya muchitivhundusira pano izvozvo please stop it guys zvokuti kwayamatanga stop it ndagandisa disclaimer pano kuti kana usingazivi kuti muzimbabwe baba president vakatotaura kuti ndakupai freedom of speech vakadaro kuti freedom of speech ndakupai saka we are exercising that pano within inside violence hatina kuinzida violence hatina tiri kuda kunzwikwa zvichemo zvedu sevana venyika hatina kunati vanhu ngavaende vanorwa isu tiri kuda kuti zvichemo zvedu zvirwikwe ini ndakatomira zvangu isu mina ndikudzai chimwe chinhu chamunokanganisa rejoice chamuri kukanganwa isusu tave kuma40s takararama life yedu yemukaka nemabhanzi kuchikoro tichiwana zvakaisiwa paclassroom pagedhe rechikoro kuseni kusina anoba waiwana mabhanzi achipisa mukaka uripo chipaindi chefresh milk chiya tichipiwa kuseni mumwe nemumwe tichidya antika tikararama teme kuti magadheni ekudzimba dzedu chekukumarokesheni uko taitodidza nehospitafefefefefe muriwo wakadai ika munoti haifiridziya tasingadziti mvura inonetsa tichingoflasha madira ajojina tikararama life yekuti taingoti nguva dzinoidzi unongonoti ketye magetsi ako antika takaenda kuzvikoro zvakatonaka nguva yacho zvinhu zvaifaya mari yacho yakaine value kuti tisakashandisa $2 eblue aya gaitsikana muchiziva yeblue $2 iya ndiyo yatakashandisa yataishandisa isusu dhola kwaive nemasendi aitenga anditi so takuitira imimi vasukuru ndemi vana vechidiki imimi how do you feel iwewo wakapedza degree une madegree uri kuya kuzoita senisina kudzidza pana pakuya kuzochengeta chemberi nevanhu vanogwara jeri iwe une madegree how do you feel mwana wako akapedza chikoro kuiwawo pauzet apo anogamba kusina achigara pabridge ndopane ndakagara achisvita mutoriro unonzwa sei isusu tikada kugatora nyaya itsokona kurika kusara kwesi takatochembera isu but tiri kuitira imimi vechidiki imimi iko zvinongonoswera pasocial media muchingotuka vanhu because hamuna chekuita you've got nothing to do iko kuine makabasa kuita kubasa unoenda unosora uri busy kubasa hauna nguva nesocial media unenge uri busy kubasa ukabva kubasa unenge wakaneta unoenda kumba unovata social media unozongoiona wapo unenge uri off musi weekend but ndimi munoswera pasocial media endai pamagroups kumapeji vane mapeji endai kumastatistics enyuko inokutaridzai kuti number hombe maages mahombe anodhibhuta pasocial media ndeapi endai munoona from 18 to 34
ndo vakazara pasocial media ndikutaridze izvozvo papeji ranga pamusitonyeka 18 to 34 ndo vakazara pasocial media because you've got nothing to do hamuna chekuita takuti titaure moti munorohwa saka nyika chichanaka sei ichanaka sei what you want is just to be heard guys kuti madrugs anyanya munyika hani muri kunzwa madrugs anyanya munyika madrugs and azvineve kuti hazvisi kutombozikanwa kuti vari kusupply ndivanani varitozikanwa but vanhu vari untouchable chete varitozikanwa kuti makingpin ndivananingi varitozikanwa guys but hakuna nanda kuvanongedza vanongosiiwa and chero mapurisa akaziva guys mapurisa anotambira bondi ibondi anozi mabondi mazigi vanotambira mazigi avanotambira akaenda pana drug lord akapiwa $100 do you think anoiramba munofunga kuti wori unopera sei mumusha medu guys munyika medu ngataurei chokwadi munofunga kuti wori unopera sei munyika medu mupurisa haasi kutambira akanopiwa chekuseri chemukomo hatarina usarima wake anogamuchira chero dai uriwo unogamuchira unotogamuchira mupi mosvo because ndiyo mari yari kuwana iyoyo saka mukorapsheni inopera sei munyika medu inopera sei haiperi asiwo isingaperi kudaro vana vari kuparara nemadrugs munoza zvita drug here guys do you know zvinoita madrugs munhu wemadrugs guys akaona kuti ashayiwa mari yefix anotora zvinhu zvemumba zvinhu zvevabereki zvapera kutorwa kuti atengese guys anotora kana chikorobho anozama kunochitengesa kuti atenge fix yekuti ashute drug vabereki vari kuda inyanga dzamwana dzekuzimbabwe vana vari vabereki vari kurayiwa nevanhu kuzimbabwe kana adhakwa munhu anoona sokuti I can do it mangari anotoona sokuti akabata chinhu cheplastic anosati akabata hosepipe akabata banga unoona sokuti akurova mai nechihosepipe achitobaya mai nebanga because haasiri angasiri munova state of mind panenge achiita izvozvo idombo riri kushanda makagboona vanhu vanotengesa muriwo vachimhanyiswa kuzimbabwe kana dhiniwo guys muti tinyarari vanhu vari kutengesa muriwo havana kana guys vanenge ane stock ye$15 ndo stock yega yanayo ari kumhanyiswa achitoregwa city council asi naive vanhu city council tozviza kuti kubasa we know kuti kubasa zvechokwadi kubasa handika but munonzwawo sei muchimhanyisa mai vakutengesa magake asingasviki kana $10 munonzwa sei how do you feel muchimhanyisa mai vane stoku yekuti ndezve $7 muri kuvatorera $7 iyoyo munonzwa sei munonzwa sei guys zvimwe ndezvimwe hazvo ka tingati kunyaradzwa kuita sei handika hatina kutuka hatina kuincite violence we are just airing out our grievances and we are allowed to air out our grievances we are allowed zviri kuitika munyika sirizvo guys taikwira bhazi resupu munoziva supu yanga ine kambani yemabhazi supu mabhazi akawanda izuko taikwira bhazi 2 cents kuenda kuchikoro nokudzoka 2 cents mufunge richitofamba netimetable guys senini hamundowa kurwadziwa ako guys tara chokwadi ndorwa kurwadziwa muri kuona zvinoitika kuno kuuk izvi ndo zvanga zvakaita zimbabwe guys tara chokwadi naiveduwe maold cargos ndibetsereiwo vari kuma 36 37 years 38 39 40 zvichienda kumberi ndibatsireiwo vari muuk zvinhu zviri muuk asi zvanga zviri kuzimbabwe time yatakakura taurai chokwadi chinyuwani chii chiri muno kuchanga tisina mborarama kuzimbabwe chii chinyuwani chiri muno muuk takurama timetable yemabhazi supuko taidza kuti supuko rinosvika exactly 30 minutes riri kusvika ende raiuya bhazi hakuna kunzi bhazi radhirewa kuti kuse zvinokuita muno raiuya train iya yavanhu vaibva kuharare vachienda kubhulawai handi muri kuona taitozikanwa kuti train ukatoenda kunomira parailways handika train kuti timetable yayo vanhu vakazara parailways pakai train ichiuya vanhu tichizara kutrain kudai nokuti yakachipa hanimana yaingoita ingati yakaita $5 kusvika kuharare netrain every day train aifamba dzaitopesana kudai so train iko zvino njanji chenjanji yekuti train ifambe hakuna mabhaa akatotorwa kuda akatonotengeswa murodhu mumo munjanji memia zvakakwadamuka hamusini saka chokwadi chaiko zvekwamwari hamusini
Stage kwaitinyarara hakuna chinhu chiri mu-UK muno mugai chatisina kurarama kuZimbabwe kweni ndiri kutoona zvese zvikoro vanhu takuti hetu kuitira vana takuti vana vakabhadhari school fees vana tasingabhadhari school fees isusu tasingabhadhari school fees kuZimbabwe isusu zvekwamwari kudai guys tasingabhadhari school fees isu taita kuchikoro mahara isu taingotengerwa uniform zvingoriko kuno ku-UK unototengera mwana wako uniform oyi mabhuku takasati taigwa mabhuku isu guys ndiri kunyepa here taurai chokwadi ndiri kunyepa here ndiri kunyepa here guys maitenga mabhuku here imi guys taipiwa mabhuku kuchikoro zviri muno mu-UK ndozvaingoitika kuZimbabwe ndozvaingoitika mufunge but iko zvino vanhu vanenge vari kune dzimwe nyika totoona sokuti hazvinhu zvakaitika kuZimbabwe takazvirarama isu kuZimbabwe mazera angu anditotaura anozviziva takazvirarama guys saka imina musati mazvirarama ka regai titaura tikuudzei zvatakararama isu indai mubvudza namaivei takazvirarama isu tichipiwa chikafu taipiwa kuti tisingabhadhari school fees tichipiwa futi chikafu mamukakani mabhanzi iwayo ati mazviona kwaibhadharwa levy chete kwaibhadharwa very small money yaingonzi levy small money dzimba mina ndikubatisei ndikudzei chokwadi dzimba dzamunogara dzevabereki venyu dzamuri kugwirana nhasi idzi ikoko kumarokesheni kana kuti kupi ma4 rooms aya ma2 rooms masitoro kuchi vabereki vedu havana kutenga dzimba dziyadzi ngatiudzanei chokwadi vabereki vedu vaipiwa dzimba nekanzuru city council yaipa vanhu dzimba macitizens kudhara dzimba dzamunenge dzakazara dzakaona harare matafara mabhuku uchioldavenekuwadzana vanhu vaipiwa dzimba necouncil iko zvino council stand council ndio inotokurova mari iwe nokutrasta city council ndio inokurova bheki vachikutengeserai mastand wayo muri 100 vabereki vedu vaipiwa dzimba necouncil ndio chokwadi muchazozvizivawo rini imi vechidiki vari kukura muchazvizivawo rini muchaexperiensa kunaka kwenyika rini munoziva kuti Zimbabwe inonaka guys do you know kuti Zimbabwe inonaka guys ngataurai chokwadi Zimbabwe inonaka vana South Africa vese ndiani munhu aenda kuSouth Africa guys ndiani aenda kuSouth Africa nguva yeZimbabwe yakanaka ini ndakadzidza kuchikoro guys paRegina Mundi paya handika ndaidzidza paRegina Mundi nevaskwana akanga achibva kuBotswana hobho vaibva kuSouth Africa vaitobva kuSouth Africa nekuBotswana kuya kuzodzidza nesu kuRegina Mundi uko animona vaiuya kuzodzidza nesu kuRegina Mundi uko mufunge tine mabridge tine mabridge so paholiday paya tadzoka kuchikoro taigara pazvimabridge mvura yaiti kanaya yaiyerera muzasi mezvimabridge mabridge achikwereri guys achikwereri mvura ichierera mukati memabridge kudai nepasi mabridge paya ndivana tinogara tiita makuhwa tiripo ndovene zvimwe zvasikana zvinoendabva kune zvimwe zvikoro vamwe vaidza kuna St Dominics vamwe vaidza kuna naJombe Mission holiday katisangana tichitaura nyaya takagara pachibridge mvura ikana yaiyerera iko zvino chinoyerera itsvina hotire matoilet ndo rinoyerera murodhi hakuna anogadzira mikirikiri anogadzira sewage system anogadzira ndiani endai kumbaro munoona kuti chino kunodhuka kangani pazuva anogadzira ndiani but zvisinei vanoda pati yavo they love their party but the party, what are you doing for these people that loves you so much vanhu vekumbara izanu guys zvekwamwari cheko chaiko mozviziva imimi but what are you doing for them irizanu kudaro kune radio tunoona chiti mafulitsi muyamya tikuyerera neuyu kudai come on guys come on zvimwe zvinhu ngatingotaura iwo nyaya yezvinhu zvazviri nda kuvhurira malaiki isai namba admin timbonzwawo vanhu vamboya muchitaura hameno zvamangwana kunongonzwa kune chichii kune wati kune wati zvichaitika mangwana hameno ikoko tichazongoonawo mangwana handitimaona chichi kuda kuitika asi what I'm just saying guys is just be safe handitimaona just be safe whatever be safe handitimaona but tiri kuda kutaura zvichemo zvedu toziva kuti izvozvi anoonekwa malive anenge vakatarisa hatina kwatatuka hatina kwataiseta violent tiri kuti tokumbira kuti muwe zvichemo zvevanhu izvozvi zvindo zvichemo zvacho izvi life was easy tichikura munoziva matenga aya muchinda kuHarare kune matenga anobudikira pacheguta apa matengi mahombe echibage so kuita mamwe ari kuChinhoyi matenga echibage guys matenga aya aigara kanodha chibage zisingaiti ndikurangara nchimbokudzai nyaya pana chiti guys time yatakakura indizvo zvinezvi handi understand hangu kuda like hustling yepazimu so far kuti sei
guys, ndakaita mari ini ndakaita mari paZimbabwe nekutengesa chibage. Ini ndakaita mari paZimbabwe nekutengesa chibage. Zvandaita ndakambokuudzai. Ndaitenga ndiro dzangu dzekango dzanga kwakasati kwazara vana Harare pachaka. Saka ndaenda pamesinapo. Ndotenga ndiro dzangu dzekango nemakapekango nematipota ane chichichi ndodzoka. Ndoti kushurugwi kana kugokwe amuna ere yegokwe amunondiudza imi guys. Hapana ere yegokwe amunondiudza. Zhombe kupi kwamunontaurira imi? Kupi? Kwese kwairimwa kuchigutiwa kwese kwaitengeswa ndoenda nemakapu ndosvika ndichichinjeza nechibage. Munhu akatasiteke ndo mabhaketi angu akati amona chibage cheche ndaiti ndikasvika nacho pagweri pepa chaitoonekwa newatanga. Wani koronyera raitora bhazi rose ndotopiwa mari yangu. Zvaibhadhara. Iko zvino vana kushawa hakuna dhiri moitei, hakuna dhiri rekuita moitei. What can you do? What can you do? Fonai guys, teams go. Fonai. Uyai mutaure guys, uyai murudunuki. Uyai murudunuki, uyai mutaure. Teams go. Saka zvakanaka isokana tichitaura uri gaitaura tichitaura tichikurangadzai vechidiki makuriro atakaita muone kuti hatisi kunyepa isu. Tokudza ichokwadi. Bata shoe company mugweru. Ndenge employer half of Gweru. Half of Gweru. Zim Alloys. Again, one of the biggest companies. Isto zikaba munhu akanzi vasikana vakawanda vakamitisirwa zita rekuti Zim Alloys. Munhu akashanda paZim Alloys kudai so ainzi ane mari yose. Friday ndatoziva kuti maiwe vanhu vaende kuZim Alloys vachibuda zvinhu zvakazara. Anoona zvinhu zvichiitika zvichiendeka zvinhu. Iko zvino ukafurapo nongoti cry my beloved country cry we. Kuchapa ziya pane machaina ari kuuya kuti uti machaina ari kubika bhutsu kana kuti vari kubika masiripazi kana kuti vari kuita ikocha Zim Glass. Iyi ngikiri ndio yakari pamberi kai number 1 yakari pamberi ndio yakari andoisika andika kobva kwati Zim Glass koti Bata Shoe Company koti Zimcast sikuenda koti Dairy Board anditi koti Dairy Board ndo yanga iri order yacho koita yainzi Enga East here yainzi Enga East amen Enga East so chichi kushitana mabomgate yapa shitana nema security guard wana faucet kwakune David White thank you kwakune David White futi waitwa machira mabomgate kushitana zvarungu zvitokana zvimabhuku zvitonyora zvichitoita guys zvichifaya. What happened to all that? Mugweru waiti ukaisa mwana wako paCJR paSisu John Rhodes School mwana aitotyiwa chinzi mwana kudzira chikoro bwesa mwana paSisu John Rhodes iko zvino chaora chinhu chiya Sisu John Rhodes CJR chaora chinhu chakuendwa nani nani because amen kutaura chokwadi pamwari vana Fletcher tanga takakura isusu zvikoro zvaitoera vana Fletcher vaya zvaiera vana Thornhill zvaiera hani muri kunzwa vana Ndashivhu zvamakuta zvisina nani zvaiera muri kunzwa Midlands Christian College chiti munhu akaenda pa Midlands Christian College aitonzi haikona Anderson haikona iko zvino kunokuenda cheki najiu chete zilongo zvine mbudzi yako yekumubhadhara kupera kwetemu chete mbudzi yako yekubhadharisa school fees ndizvozvo utoona kuti zvizvo zvapera. Imi guys swimming pool Liver Brothers swimming pool yepamukoba paya pana tichida napemi paya pamukoba paswimming pool paya animona taienda paswimming pool pamukoba paya guys mvura iri yeblue guys yakanikwa chemicals muri kunzwa ichipombiwa kudai muchisukwa kuna nanevias paswimming pool pamukoba paya handimona kuna nanevias zvichinyatso kufaya tichizara vana kuzara tichiufara mwana takatogara pasi pezvimashedhi zvinongoitwa kune dzimwe nyika zvinoitwa kumafirst world countries kuZimbabwe zvaiveko tiri muzvishedhi metakatoka zvinokotoro kuti tichiswima tichitonhoregwa timwe mvura iko zvino ukafura nepo unohwa tsitsi guys unonzwa tsitsi unonzwa tsitsi zvinhu zvese zvaparara mbombombo ndati mashops ukaenda kumashops shop 1 inenge ine vanhu 6 vari kurenda mukati uya nechigrosari shop 1 aganikwa kuita vanhu 6 mukati guys come on what kind of country do we have guys nyika yedu yakaita sei guys nyika yedu yakaita sei guys what happened to our country what happened to our country guys what is going on and no one talks about it. No one gives a damn about it. It's normal.
Takatojera nhamo yedu. And the country saka they take advantage because we don't do anything, we don't say anything. Story bo. Simba redu mirandi kudzei tricky one chokwadi chiripo. Simba redu musakanga nozati gamedi haina kupusa guys. Gamedi yakangwara. Vatoziva kuti simba renyu mimi riri pakunyadza pakuwa. Nyadza pakuwa dzokuti sisimeni vavatanani. Vanotozviziva kuti ndokunoperera simba renyu ikoko. Vakadzvara here kana kuti havana ikoma ndokunoperera simba renyu ikoko. Vanotozviziva. You don't say a thing, you don't say it's normal. Vanozati mutaya muchipemba. They know. Nyika chino ndakasei yaparara nyika and then atigoni imagine guys they time botaura tese one day kumbomira chako every day tichingotara zvinyenzi mbofunga hamuoni kuti paitika something chaigona kuitika hamuoni but buda udzoke headboard buda udzoke hauna buda udzoke headboard anoisa buda udzoke mishonga iyo yetu zvino manesi anogara ari pastrike manesi chechewo akauya kuzota makera kuno tinoshanda nemanesi qualified nurses akauya kuzota makera vaona kuti nyika venhu vese vanga vakubuda vakanzi macertificates no more havachapiwi marecommendations vakabvarirwa marecommendations so vabva kuzitaka variko because kunokwanda marecommendation chakutrosa recommendation ndiani zvorwadza kaisi ukamutarisa kuti munhu qualified nurse asi ari kuita care unorwadziwa pachekuita hapana zvotorwadza samwe pachekuita hapana ukadza muzvitaro nacho kuzoti nditori accountant ipapa chekuita hapana iko zvino majority yakapinda paSouth Africa diti ndo padhuze ikaenda kuSouth Africa botswana toti kuri peaceful vana vapera mubereki muzhinji ane mwana akaenda South Africa anotenda mwana akadzoka ndiri kunyepa here vabereki unotenda mwana wako adzoka achiti ndadzoka mama ndadzoka kuzogara munyika yangu ndiri mupenyu vana vakawanda vakaenda kunoshava vakadzoka vari katasa mudenga ndiri kunyepa here vakadzoka vakatasa mudenga vana vakaenda South Africa vazhinji vabereki vakagamuchira makofini evana vaenda nezororo vaenda negreat hope vakatasa mudenga ndiri kunyepa here vanofa sei vana vakaenda kuzimbabwe dzakuSouth Africa vekuSouth Africa mazimbabwe dzakwanda anofa sei futi banga South Africa is not an easy country. It's not an easy country. Zvinotagwa nemunhu asagara South Africa zvazvi anogara South Africa knows South Africa kuti yakamira sei. It's not an easy country South Africa. Unogara ndezveginya ndezvekuchengetwa naMwari South Africa muyami. Unogona kuatakwa mumba mako kupindigwa padheni pako uri mumba. Ndosabvira kuti futi tanga tagara nadzo mudzimba. Because unopindirwa mumba mako imomo vokurepera mukadzi wakatarisa vokurepera vana wakatarisa vapedza vokubira voenda ende zvinongovarana havabatwi hai dia sese mami muri sei ndiri right uri sei headboard aiwa ndiri right ndokuda kutanga ndamboimbira vana veZimbabwe ndozotaura zvatida kutaura right. Order, TV zvakubewa order nemasasi kamu. Order, TV zvakubewa order nemasasi kamu. MaZimbabweans, this is our time, this is our moment. Let's not be discouraged by these idiots varipo vari kutonga right now. Muri kunyatsoziva imimi kuti nyika yatambura. Vana veZimbabwe vatambura. Vana veZimbabwe vari everywhere. Kunge mweya wechina. Tiri kuti mangwana munhu wese muka ugeze upinde murodi. Unomiririra kodzero dzako semuri mweya murodi naye maheadboard. Aiwa. Ndinenge ndisipo manyama asi pamweya ndiripo. Ndinenge ndiripo maZimbabweans. Chandiri kuda kutaura ndechekuti tofunga mese munoziva imimi kuti kumashure kwatakabva uku tairarama upenyu hunodadisa. Takanga tichiwana zvese
ngainde kokuti munhu wese ngatinde. Aiwa Kasisimeli, isusu munoona kuti hatisi munyika dzekwatakabarairwa, hatiko ikoko. Asi chatinacho encouragement to vanhu vari paground kuti ndiwoyi mukana. Munoziva imimi kuti patakaluza ma-elections before vanhu vakataura kuti Chamisa takamirira signal. Chamisa hapana chaigona kuita nekuti Chamisa haziri anotonga nyika angachitonga nyika. Asi ava vanhu vakauya nesignal ndivo vacho vanhu vanouyisa nekubvisa vanhu. Saka isusu hazvina kunaka here kuti zvavataura isusu toteedzera. I know kuti a lot of people are saying vachaisana ivo pachezvavo, asi nyaya iripo chaihombe at the moment ndeyekuti uyu munhu aripo uyu abviswe. Akauraya vanhu vakawandisa munhu uyu. Akauraya vese vakafa vese. Edibot, ngatisepei mashoko wangu. Ngatisepei mashoko shawani. Ndida kuti uve safe. I also want you to be safe, Sha. I also want you to be safe. Don't for granted. I also want you to be safe. You know what ghost, you know the trace kwakasukura nongwa iwe. Be very careful. Ndazwisisa. Asi ndiri kuti ndiwe mukana wachapiwa hama dzangu. Ngati ushandisei. Hakuna mwe mukana uchazouya. This is our time. Chero zvichazoitika pamberi hatinei nazvo. Asi uyu munhu aripo ngaabviswe before vaita nyika yedu South Korea. Ndinotenda. All right, tinotenda. Right, ghost rauya rine rakatsamwa ghost. Rauya kwanzi neghost tatimuhwisise zviri kuitika kuti mangwana pindai munzvimbo. Be very careful on the words, guys. Selection of words. Andika kana uchikwira panapa uchifona, do it at your own risk. Andika and select mashoko, guys. Select mashoko. Andika pamunoya kuzotaura select mashoko just so that you be safe. Andika we don't want to incite violence. 1 chekutanga. 2 tirikungotaura takazvimirira zvichemo kuti inini dei yangu ndaigona kunzi ndipiwe mukana ndichitaura hangu ndakazvimirira ndaingogona kuti baba vamunanga kwadei mama chidona masira wamwe mukana, because so far as much as takakuisai pachigaro tisu, so far hatina change yataona. Hapana chikuitika, kutambura kwacho is even more. Anditika it's even more. Tatongoda zvaigona zvaitwa in peace. Mango chidona mosirawo vamwe vatimbowonawo vanouya vakatadzawo vodonawo futi tichisa vamwe sezvinoitwa kune dzimwe nyika chete. Animona sezvinoitwa kune imwe nyika, because tikada kuti tidzosere vana shuwa kumasure kuti tivaudze mapuriro atanga chita tivaudza panapa vanosotwa vana. As it is in the UK, vari kupiko ndivashanyire, vari piko vanobvuma ndiona here ndimbonotaura navo. Vanobvuma kundiona here ndimbonosvika baba ndauya kuti taure toga ini mwana weiti timbota 1 on 1 ndibvumire titaure zviconversation ndititaure. Vanobvuma here because tine tisho takamiririrawo madzimai. So far takaisa madzimai, guys, pakapinda madzimai mupawo anditika no, Mofela, hausi kunzwisisa. I am saying you have to be very much careful, Mofela. You are not the one at pa phone. And we are not inciting violence. And people need. I'm saying what I'm saying here. People, they need to go and protest in peace. We are not inciting violence. Am I inciting violence? The law is very stubborn one. And this on victim kuti ndinonyengerwa kuti ndinenge ndaandeka ndakamira kuseri konditi mumaseries ndinotaura ndoziva kuti izvi hazvina jeje. Handika ndozvandiri kutoita pano, zvandinoziva kuti izvi hazvina kana basa izvi. Handika guys, mangwana kune machiriko. Handiti muri kunzwisisa, kune machiriko. Budai muinde kumachuku vanoda kuenda kumachi. Handika but be it peacefully. Hani muri kunzwa, do it peacefully. Indai kumachi, don't go and fight. Nokuti ini ndikangotara izvo panapa aya ibudi enda murodi, vanoda kuenda murodi, vanokwanisa go murodi sezviri kuitwa nevamwe vemangwana. Anditi asi
ndakazvimirira ichitaura pano, ini ndakazvimirira zvandogona kutaura ndoga zvisina kunzwa insider violence kana kuti chii. Inini ndiri kutaura kuti dai zvaigona baba vananirwa dei machimbobva machipowo umwe mukana. Taonawo vanouya kuti vanoita sei, dei mambochibva masira wamwe mukana. Nokuti even madzimai atakaisa papa wakachuzwa papa wapaya, guys, taurai chokwadi. Chii chamakaona chakaitwa nemadzimai, guys? Ndechipi chamaona chaitwa nemadzimai so far? Maminista acho ese kuzvinanga akazara mumagurupu emakuwa, vanotamba nevanhu vemakuwa. Unotoshaya kuti zvoita hazvina kana order, guys. Hazvina kana order. Hazvina kana order. Hazvina kana order. Mudzimai wamakona akapinda mupawa, guys, ukuthi paitwa wazouya akati ndamiririra madzimai, tauya panapa pagaisi madzimai tauya tikumiririra madzimai panapa kuti kuzvipatara kuzvinhu zvanetsa zvadai. Ndeupi, guys? Pamwe ndini ndisina kuona, ndirangaridzei. Pamwe ndini ndisina kuzviona, ndirangaridzei. Ndirangaridzei. Hi dear. Hello, sisimebe maswera sei. Mushe kanjani? Aiwa, chiri right. Ndiri kuona kuti vanhu vari kutya kukwira kuti vataure pfungwa dzavo. Ya vanotya, vanhu vatikukuchidzira ivo vari mucomment section. Ukabvunza kuti mukwire panapa vakwiri. Chokwadi. Inini hangu chandoda kungoudza vana veZimbabwe. Ndofunga tese tinoziva according to bumbiro remutemo wedu kuti tinobvumidzwa nemutemo kuratidzira kana tisiri kufara. Yes, we are allowed. Saka chokwadi apa as long as zvikuitwa zvinhu izvi zvikuitwa pamutemo. Yes. Hapana chatinofanira kuti titye. Yes. Ende tofunga vageza vachiuya vachitaura pavidhio yavo vakatanga kutaura yekutanga. Vakati vana veZimbabwe budai neuwandu hwenyu, tinokuvimbisai kuti hakuna munhu achakurovai. Handiti hakuna chamuchaitwa. Saka isusuka ngatisei faith pavanhu ava, because already vane plani, vari kuziva zvikuitika, vari kumashure vari kuronga, vari kuziva zvikuitika. Saka isusuka ngatichirengedzai kuita mbwende vedu we, ngatiregedze kuita mbwende. Tofunga tese tiri kunyasoona mamiriro akaita nyika yedu. Vana veZimbabwe vari kutambura. Yes, of course, tingange tichitaura tiri kuno kune dzimwe nyika, but situation iri paground iri kutirwadzawo nesu, nekuti we are the same people vari kutumira mari every month kuZimbabwe kuti hama dzedu dzichengeteke. Handiti saka isusu chatiri panapa chatiri kuita kukurudzirawo vamwe vedu kuti musanyanya kutyira kure. Mukuona kuti vanhu ava vari kungotyisidzira, vari kuuya vachikutyisidzira masocial media platforms. Ndakwira pakawanda sofa vanenge vachingotyisidzira. Mukabva mazoenda murodhi, munobva mazoti ndichaita handishi polisi, ndichaita. Hakuna zvinhu zvakadaro. As long as muchiratidzira zviri pamutemo, musina chamukudhistroya, musina vamukurwisana naye, muchingomacha, hapana munhu anourayiwa nenyaya yekuti ari kuratidzira kuti upenyu hwatiri kurarama, upenyu hwekurarama hama dzedu hauna kunaka. Saka naizvozvo inini ndoda kungokurudzirawo vari paground, please. If you need anything, vari kunze, isusu tinokwanisa kukubatsirai. Zvinhu zvakaita sanana data chii, we are ready kuti tikubatsiraiwo nezvinhu zvakadaro izvozvo. Ngatibva taregedzai kunyanya kubva tatya zvekutya zvezvi. Zimbabwe is our country, guys. Zimbabwe is the only country that we have. Hatina imwe nyika futi yatichawana. Tikasiya vanhu ava vachidestroy nyika yedu kusvika paground I don't know. Ndikini vana vedu vachazokira pamakuva edu tafa. I have a question, caller. Kuti where were you nyika ichiparadzwa? Ipo zvine vanhu vari kuuya vari kungouya vachichera everywhere. Saka ngatimirei maZimbabwe, ngatimirei tirwire nyika yedu. Aino kuti vakawanda mukutaura kuti hanzi vana kuisana, havanoisana. Yes, of course tinoziva kuti vanoisana. Handiti asi chatiri kuda ndechekungoti zvinhu zvinake munyika, munhu wese ange ari anofarawo, munhu wese anowanawo zvinhu zvikwanisiro, vana vachienda kuzvikoro, muzvipatara, kunyanya zvipatara, nemvura munyika ngaifambe, agare zvakanaka. Yes. Thank you very much, caller. I've got a question that I want to ask you, caller. How do you feel, iwewe,
sechizvarwa iwe I know kuti you are in the diaspora, right? You are working basa unoshanda uchichengeta black taxi kumusha. Probably you don't even have a house in your name kumusha, but every month mari unotumira kumusha kuti vanhu vachengeteke. How do you feel uchiona vanhu vakafana kungana weekend uchivhayo vachitora motikari dzinodhura dzavane padhura handikari dzinodhura munhu akuita kunge amupraisa achinzi ndanoona Victor mota dzichita kugovegwa kunge kuri kugovegwa mabagwe. How do you feel muchipatara medu musina mishonga? We are not asking for much. We are asking for hospital beds. We are asking for dialysis machines. We are asking for oxygens. We are asking for gloves, nema blankets. Pasina, motikari dzawakona dzakapiwa vanhu so far. Nema price emotikari yayo. If Maria yanga ikunganidzwa ichitenga machira efa hospital, don't you think kuti aipedza machira ese muHarare kutenga machira ese muHarare nema gloves nechi zvese? Chiri kunyanya kundirwadza, chiri kunyanya kundisunda ini semwana weZimbabwe kuti guys, this is the right time to stand up for our ngofokodzero dzedu. Handiti ndinorwadza ini ndichiona ndichienda kumaplatforms anenge vanachibvayewayo vanhu vachiti mbinga unoti mbinga munhu ari kutengera vanhu motikari every single day. Munhu anenge achinozoenda kunoona Victor, enda unoona Victor nemari dzenyu. Do you know sisi medikwera kundirwadza ndechekuti people are there to defend this guy. What is his source of income? What is his source of income? Exactly. If you ask them, they don't have any explanation about it. Those monies are the monies that are supposed to be building our hospitals, providing medication, providing clean water in our cities where we live. But in this moment, and I blame as well water. I blame them so much because in order to do what in don't you think guys don't you think that because of a car, just a car. I am so ashamed. Especially when celebrities I am so ashamed. You guys, you are shameless. You are so much shameless because you are the people who create the scenario that's right now. One hospital in Harare, one hospital in Mashingo, one hospital in Bulawayo. Provide medication, provide bandages, just an ordinary bandage. Hospital, ordinary paracetamol, for pain. Every day I'm dead. Achienda somewhere. Kukushotesa yende wenda kushoteswa my man. Isho shaka pakunorora mukadzi. Mukadzi wewe. Wine hana mari guys. Wine hana mari chandosha mchana muzese maZimbabwenzi. Mukaona wine achiflasha mari, haisi mari yake. Imari yedu isusu ma taxpayers. Imari dzenyika. Dzikufanonge dzichivaka nyika dzichigadzirisa nyika. Ndiwo mari dzaari kubvurika nadzo. Saka inini ndiri kuti kune muZimbabwe wese ari muZimbabwe, as long as uchienda kunoratidzira usina mishonga yauri kuita, usina anything chakukonzeresa, uchingofamba kutaura kuti zvati maramiro asi kuita vanhu akaoma, you are allowed. Enda munhu unoratidzira, as long as mukusungubreka any malosi ekuparadza zvinhu kana kudii, musatoita zvinhu izvozvo nekuti izvozvo tichaita kuti yes, just go peacefully, join others, go in the road peacefully. Exactly.
Don't be detained nevanhu vari kufamba vachiisa maaudios maplatforms vachitaura kuti mukaenda murodhi muchazorohwa, kunenge kune rumaniso rwenyu ruchange ruripo. Hakuna munhu anorova munhu ari kuratidzira peacefully. Zviva izvozvo maZimbabweans, musaitonge musina kudzidza, tiri vanhu vakadzidza stereki. We should know kuti mutemo chaiwo chaiwo wenyika unotibvumidza kuti tiende kunoratidzira if we are not happy about anything. Saka vanhu izvozvo maplatforms dainoiziri kuitwa nemunhu wese, especially vari kuno kunze kunoku. We got a voice. I know kuti vanhu vari paground they don't have a voice. Vakavharwa, havakwanisi kutaura anything. Isusu we are their voice. Let's speak out for these people to come out neuwandu hwavo mangwana. Nyika igadzirisike, zvichazoitika kumberi kana kuti zvavachazodii. Inini hangu as a person, isisimeni muchindoona inyika. Ini ndiri kuona kunge vanhu ava there's now come to term yekuti vakunzwira tsitsi. I know kuti vakurigreta kuti zvatakaita before tichiita munhu uyu handiti takanga tichiti tiri kugona, asi vakuchiona manje kuti hapana chatakaita, takapemberera n'anga inobata mai. Saka vanhu vari kuti pfungwa dzavo dzachidzokedzana dzapanzvimbo manje, vari kuda kuti nyika yese munhu wese agare zvakanaka. Saka inini ndiri kuti vanhu vese ngatifambei behind Comrade Geza. Comrade Geza is our savior at the moment because we know kuti isusu sevanhu sometimes tikapinda tega murodhi tinogona kutongoisirwa mvura mamakanonzi aya emvura inovava iyo, totongobuda mastreet, but kana zvichibhekewa nevanhu vatinoziva kuti ndo vanhu. Asi hold on caller. A person like Tatenda Shiri, I know that's a ghost account. Cultural the demo is illegal and it was never applied. Mukabuda ameno shenyu. Why do you think your application yai grantwa? Iwewe mshata brain yai grantwa ere kunzi vanhu vaite protest yekunzi atichadi president must stand down. Do you think it was going to be granted? As long as you are in the street peacefully, unono waitei andakuba andakupanya ndadomba ndakabata and just walking in the street. Antika, no way. Just walking in the streets. No way. These are the people. These are the people that try to unleash my social media platforms. But you are going to distract. These are the people who are $50, $10. Honestly, because of $10 data, there are people who have social media to distract. We are going to say no to distraction. You want to attend go to hell. You can go to hell. You are one of those people that are trying behind you. At this school, we don't want that. You can take your nonsense anywhere else, not here. Not here. Every day. Don't you think Zimbabwe something in the don't you think that? Do you know what Zimbabwe is one of the richest countries in minerals? Africa, very rich, but in our country, yes, but in our country, it's never enough to kuchikoro kubhadhara mari yekuprimary school chero vanhu vake vasina bhutsu, but munyika mavo mune zvirimwa mune maminerals akawanda. Imene muchanyarira kusvika rini nyika ichitongwa nevaChina? Until when are you going to be quiet? China Julie wakamboenda kuZimbabwe ukakwira Ethiopian Airways. Wakabona Ethiopian Airways nekakazara maChina kubva muDubai. maChina ega achikwira imomo achida kunoburisana kuZimbabwe vanyuwani vanosiyana kudai so vazara. Iwewe hauna kutiza munyika mako uchinda kunota house girl kuBotswana. Handiti munyika mako mune company dzirimo dziri kutorwa nemuChina. Imini hatina mari hatina here vanhu vane mari munyika medu vanokwanisa kuvhura makambani kuZimbabwe kwari kutorwa nevaChina. Hatina here vanhu vanokwanisa kuita makambani kugadzira matauzi kuZimbabwe kwadziri vaChina. Imini hatina here. What Chinese? Ukavaona vari kuHarare vakazara marestaurant vachiratidzira nezviyo riya ungatidza rekumusha kwavo vachiratidzira nezviyo kuuya kuzodominita munyika medu kubatana neZimbabwe rafu vachiva sick money. And then you want our people to keep quiet. Exactly. And the one thing which I'm not going to see, I'm Zimbabweans.
If we don't take this opportunity, comrade opportunity, comrade Gesa, if we don't take this opportunity, I'm telling you, in the next 10 years to come, 2030 agenda, on the 2030 agenda, projects. Project guys. There is no project that is coming. The only project that is there is to steal, and to steal more, and to steal more. Minerals. If we are not careful. This is our moment. Let's take this opportunity. This is our only opportunity. We waited for this for long. Anything. As you know, through military agents. There was no way Chamisa is going to put anything. But this is military now, it is something. And it is also to fold them all to Gara social media. They don't care because it's not their country. I don't think what you can call them groups of Tivachere, but no one is restricting them in Zimbabwe because even Ganasho, when they were drinking or found Martini, Tamatora mineral or passing, those reported. Mariacha is circulating in baby. They don't use it in our country. They are taking it back. Guys, what are you running to the ancestors, the has no one talks about that restriction restriction apa tune rafu tu antiotia to doing it tune rafu singaitiapa guys ni tu antiotia ndo tutira dishungu amutara chokwa checheko ani mona kuita kutuchena kuzogara mujemeri kuzaza tinevana vezimbabwe vane mari inotenga mupei kambani arani regai nibatigwe natika antipe sikimani ari mumweganda rangu zviri nani pane kuti ndibatigwe ndipiwe sikimani nenyu mumweganda rewaiti mushuuganda akabuda nekuti vakakakuchaina uko kana ndimiwo guys wangu wamunyikistora shona topedzerana neshona kuti shamwari apa kundibatira handimaona zvinouya kutaura nekuti chanchinjamu handizviwi handimaona handizviwi zvandingachitaura shona yacho havadi kudzidza handimationa. We don't want them in our country. We don't want them to run the businesses in our country. Please, the government, you do something. Resign and give us a chance. Iwo kana ukapinda ku airport ku Zimbabwe kuya pa Robert Mugabe pepe antika zati uchishika ku Zimbabwe panonzi ma citizen holders mira yapo ma foreigner mira yapo vanenge vakazara pa ma citizen wati pai ndo pa vanotopinda ipapo vakatopiwa ma ID ni ma citizenship. Yeah, and the other thing guys ngatitorei mukona we yakatorwa ne Burkina Faso. And you know that new president will be enough. I think it is Kamfana. That money. He wants Africa to stand on its own. But it's not the Africans. We don't want that. Why? Guys, Zimbabwe, we are now a joke. We are now a joke. Seriously, South Africa, guys, UK macho.
This is a plastic smile. Yes, avatodi. Asifike chakatotinenge chiri joke taimbori nyika yaiyevedza. Yaidiwa nedzimwe nyika munhu guys vanhu vaibva kunyika kuna naAmerica kuno na UK kupi vachiya kuziva kuenda kumatopo use. Chinoi KFC yaitoyera. Vana vasvingo ruins. Kuchiyera kuchiuya matoristi mari chitendera munyika guys. Iko zvino vana vanotambira munhu kutambira ndoto mafako iwayo. Midzimu yacho yakatama yakatiza. Ndechekuti vakauya nekufumura nzvimbo dzedu dzinonzi dzinoyera vakafumura vakauya vakadzifumura dzese iko zvine zvavakupinda kwese vakangonzwa kuti paita lithium wopinda vakanzwa kuti paita maplatinum wopinda vachigweja everywhere taneta navo vanavo tinokuti our minds ede muZimbabwe aonewa nevanhu vemuZimbabwe. Yes. Right, no, don't go dear. No, I wish to go kumusoro kwaita pano yangu. Let's go kunyaya minds. Antika, let's talk about my minds. Antika, we have my minds kuZimbabwe. Mind yakakaduka mari. Do you know what is happening? Mind yakakaduka mari. Kune chisyndicate achatauri mazita is a no. Yes. Kune chisyndicate chekumusoro chevana vekumusoro. Tikakonzwa kuti mari yaputika pakati vanenge vachitora gomba iroro. Vari kusvika kuti haijeka maini iyoyo. Zvenharo and you can't say no. Vari kutora maini iyoyo zvenharo maimwana. Zvenharo. Chikorokoza chete chekusangoroziva ndozvavari kuita. Vane vanhu vavo, vane timu ravo remageshe zvigananda zvinenge zvichitotora. Hausi free. Hausi free munyika mako hachivi zvakaita. Hausi free. So what are we saying? The other thing I want to say, and it's even on minerals such now I 6 million. I don't know that you kuvakanika yenu. Then you can be told any stage so. But you know, they are taking those. I think when we say Alpanaka, Akawacha, the Gold Mafia. Al Jazeera. Gold Mafia. Watch that program. How they do it, how they clean this money, how they take some of my minerals, but you clean what is my pockets out. If you go right now, I'm telling you, if you go right now to Fidelity, we are not going to change the vote. It was right now as we speak. Mari motikari dziya dziri kutenderwa vanhu dziya mota dziri kupiwa vanhu chinzi kuita imari laundering dziya imari iri kukliniwa paipai handiona ndosaka iri kunzi ngatenge mota mhingi kune tori nedzimba I'm sure kune dzimba somewhere dziriko somewhere else dzakazara mari kuti cash izere dziriko mari dzimba nemari zviriko hazvo asi chandiri kungofarira hapo ndechekuti at least tine elders vaona kuti zviri kuitika munyika medu that is not fair. At least ibariwoka imari muchigadzirisawo nyika small asi panotika dzatinogara dzine dzisisimeni hazvirevi kuti vanhu ava vazimbabwa asi mbavha dzakangwara vachidatsa nyika yavo. Yes. Nyika ino inofanchera everything functions well. Ati vanenge vachiva mari nekusera hamubva makazviziva. Ati waita nyika yekuti unopa kusvika kwokuti vanhu mapena kuti are we going or are we coming? Nikuba kwenyu chete. Ende unopa zvikachena. Ende iye aitiri kuti kakaitwa that program yeku Al Jazeera paripo pavakatoresigna. Kuti you know what, tabatwa zvinhu zvatiri kuita izvi, we just have to go. But havana kudzika. Wakambona mari vanoisiya ivo munhu akatesta power, my sister. If somebody tests power, zvinonetsa kuti achibva ipapo. Zvinonetsa. Hapana kungopinda musititi imomo kungofamba nevamwe musititi imomo. You make sure you are there paposition. Kungofamba nevamwe imomo. Famba nevamwe musititi imomo kuri paposition. I know kuti hatisitete paground but I'm supporting kuti varipo as long as musiri kudestroy any property, musiri kuita any violence, endai kuratidzirwa kusina violence kunobvumidzwa chaizvo nemutemo wenyika. Kunobvumidzwa munofanira kupota time muchimboverengawo mitemo yenyika yenyu, musangogara muri ngori muchadzimira. Verendai mitemo yenyika yenyu munzwa kuti chii chamunobvumidzwa nechamusingabvumidzwe because zvinhu zvizhinjika muri kudzvinyirwa zvinhu zvamunofanira kunge muchiita muri freely. Saka kudai neuwande hwenyu mangwana. Inini I know kuti vanhu vakabonga this thing havangofa vakatirasisa.
Avangofa vakatirasisa zvachose ende vanhu vaive so sincere vari kuda kuti nyika yedu igare zvakanaka. Yes, of course vanopindawo vamwe vacho vamwe vanenge vachitoroo dzimwe bomba vafiti dziri kupinda dziri kubvisa dzimwe mbavha dzipinda dzimwe mbavha. We don't care about that, but what we want is nyika yedu itange kufunctiona. Guys, mahospitals anosiririsa. Guys, hatingaite nyika yekuti muHarare mese muye vanhu vanochera mvura kuzvibhorani. Kuita desperation yekusvika pakuchera tsime kuBorodale. Kuchibhorani kuHarare kumusha ukoko kumachonyonyono kuchera kuti mvura mungu muchibhorani. Imagine that. Mutauni pese chibhorani pese guys. Kana Jimmywo guys. Pese mutani mune chibhorani guys. Pane matsime muZimba because hatina kamapitla trees toilet ka. Saka tsime rapa kutovepo kuitira matoilet kufurash. Guys, imagine. Munoziva here sisi mene kuti mazuva atakakura isusu kumalocation kuye kwaidadisa kui. Vana vekumadheu Juli vaibva kumarukeshe vaibva kumadheu vachiya kokwera kurukeshe because kurukeshe ndiko kune yese. Saka ino zvinoita zvaita malocation yedu makamboona here nzvimbo dzinenge ana budiriro sisineri. Unenge ana budiriro kuchitumbisa kuye mashatiro akaita. Unoita ngoro kudema kumachonyonyo. Hey. Zvakaoma. Nyika yakanaka please tikungoda kuti zvinhu zvirane mahospitals edu kunana mahospitals edu hama dzedu dziri kufa kuSouth Africa kwati hatichadiwe kuti tinorapwa ikoko. Tinoda kuti zvipatara zvedu zvive nemishonga zvivewo at least vakatekawo mishini 2-3 yemascani handiti vakatekawo mishini 2-3 inonzi chii yevanhu vanoda kuitwa madialysis ayayi. Nyika yedu inodhanawo zviri nani. Kuda kuti munhu anotofa mupresident akamirira kuitwa dialysis. Munhu anofa. Anoita time izvozvo tine mandikiri madNA ari kunzi hapati abuda. Hatina zvoodhozi ndikiri mwana uya nanhasi. 2 years mwana ari kumochari. Asati adigwa because hapana madNA ati abuda. We want those things to happen in Zimbabwe. And do you know kuti timaziso tudika avava kunyika kwavo chaipo chaipo ndo vane technology yese. Vanayo vane technology yese. But ndeipi technology yavati vachipawo kuZimbabwe ndeipi? Hapana, because vakuziva kuti vakudhina nevanhu vari greedy vasina basa nekugadzira nyika yavo but vane basa nekungova chete. Saka ivo chavari kungoita kuva vachivawo vachiendesa kunyika kwavo. Kutora vari kutora shefu. Kutora vari kutora. Fungisise ivana veZimbabwe ngatifungisise especially as long as uri munhu ari kudiaspora I'm sure kuti you know kuti hasha dzangu dziri kubva kupi. Guys, we can't have a life yekuti every month you have to look after vanhu vari kuZimbabwe. Kubva tauya mudiaspora hatina zororo. We are looking after vanhu vari kuZimbabwe. Every month you have to send something. Yet we have a country in over 60 minerals. Ekuti munhu wese angadai achigara zvakanaka. Look at a small country like Rwanda. Rwanda vanhu vari vakagara zvakanaka. Vanhu vese vakarekerwa dzima malocation emuRwanda anodadisa. Chimboenda kuitora chete muende kuna YouTube uko mungosetawo Rwanda muone kuti Rwanda yanaka sei. Don't we want that in our own country? We want that, of course. The only way we can have that ngatibvisei vanhu zvigananga zviri kuba izvi. Pakaipa. Iko zvinoita kutobhiliva manje kuti president wedu wekutanga may so rest in peace. President wedu wekutanga ndakutoona kuti panyaya dzise dzekubiwa nekudika he was not responsible. These are the people who are responsible for kubiwa kwese kwaita zvinhu munyika. Because time yavamugabe chaiyo zvinhu zvakanga zvichiendeka at least zvakanga zviri nani. Kati kubva papinda varume ava I'm telling you everything has gone down the drain. But ivo president Mugabe vakazvitaura ichi kuti ndabva hangu mandibvisa henyu but muchaona kuti muchandidemba. Vanhu vakatotuka kuti he ungaida kufirapo here ungaibva wazodiwa but at least I'm happy kuti iko zvinezvi vanhu vakazvionera but still we have vanhu vari so down vanofunga kuti they can be sponsored $10 pedata $10 tinokutenga maputi mazepe vouya vachitaura nonsense. We don't want those people ngavaregedze zvavari kuita. But inini my other question also is why did we chase varungu tichiunza vaChina because zvakangofanana? Inini handikutaura chokwadi murungu anotenge nani because murungu straight away
straight away murungu anogadzira at least anokugadzira panzvimbo anoimuemploya anobhadhara futi haanyanyi kubatira zvino muchaida munhu muteva angofanira neni saka ndinakuona sense zvekuti tikudzinga varungu andika tobva taunza machaina handina kuona sense yazvo machaina vakatongoaudzira kuti vabe zvavo vakaona mukana wakachipa wekuti vabe nawo because machaina vakavanoda zvinhu zvemahara saka ivo vaibhenefitawo kutora zvinhu zvedu vachienda handipo zvino zvinoona kuti vanochera magold maplatinum everything vanoda kuzoendesa kunyika kwavo noprocessera ikoko varungu taime varungu ndo vakanga vachitimhanyira ndo vakanga vachitiranyira makambani atachitaura paipai ndo vairana makambani wayo ende munhu vanhu vese vanga vane mabasa dzimba dzanga dziri stable varungu even agriculture varungu vairima zvokurima zviya mukaka kuderibhoti taita mukaka zvokuita mukaka zviya zviya because varungu vairima kubva zvavakaenda tiri kutotambura dzimwe ngono uchiswa hakuna kana casket chaiko chaiko zvinoitwa sei exactly hakuna ende mapurazi vakatora yesi vakatora ivhu but kutora ivhu kwavo doesn't make sense because vakatora ivhu vakagovana kachezvavo and at the moment hapana chinhu chokurana purazi acho nai akangogara akangoti dzii saka that was the point yekutora varungu vairima vachiita kwese kuya kunhikini ukoko vaiita maorenji chii zvese zvaiitwa vakatora everything now we don't have anything that is nhikini running munyika kuchikoro kona Judy kuchikoro kwedu pandaidzidza kuhigh school chikoro chedu changa chiri chakombedzwa neminde yemaorenji yevamwe varungu waitetoita isusu taidotiza pachikoro tichinopinda nokuti kungoti pafenzi yechikoro kutoti minda kwaidzi kumaorenjis wosewo handiwada tinopinda mumaorenji muyana tichimba maorenji aya epraza aya aichapira ainaka ndo aigadzira namazowe achigadzira majusi wati ndo vanhu maorenji ekuti kwaive kuita orenji nekuti waiyedza kuona iko zvino kapfuura nepoono watsitsi wangu kwakatotengeswa atore masi dzakatengeswa kuti kuva kwedzimba handimukuona ende ndokwaibva manje mazowe ndokwaibva maorenji aigadzira mazowe chaiwo akara aya aipachidza aya tukumwa aya made in China this is made in China mazowe yes akuzara nezvemachemicals vari kuisa zvemaadditives everything haachisiri maproper mazowe achakakura tichimwa isusu takakura tichimwa mazowe chaiwo original mazowe saka inini hangu handione what was the point of taking mafarms vangadai vakangosiya vanhu vamafarms voti okay muramba muri pamafarms but at the end of the month kana kuti at the end of the year tipeiwo mari dzakati dzoshanda mari idzodzo kugadzirisa munyika handiti ndozvavaifanira kungoita noti kuti vanokambira kutora mafarms iko zvinezvi we know kuti vane mafarms 10 pamunhu 1 mwana mucheche asati azvarwa tiri nhumbu atori nefamu rake already isusu we've been there takazvarwa tirimo muzimbabwe hatina kana stand yekwasabhuku chaiye hatinayo but these people vane mafarms obhobo saka what was the point of kutora minda hapana chiona zvaitika vaitora minda opa inini meri ndonzi ndanogara papurazi yemurungu mhandi vaingobude varungu vachisiya zvese paya voenda murungu tonopinda pane masikavhita pane chii chii chaitika kuitika ipapo indaisvika ndotsika kunotora scrape kunotonongora skavheta iya ndichibvisa mapatsi ndichiisa kuscrape yard ndichitengesa mombe dziripo ndichiburaya 1 kuti abira renyama ndichiita kugocha everyday renyama isi ndekuti tiite progress handiona hapana kana chakabuda kana famu 1 rakadzi rakabudira raitinawo rakakonya zvakanga riri panga pane muridzi waro chacho hakuna kana 1 akangoparira iko zvinezvi unongoona kuti vanhu vangogara panguva nechitumba chakangoiswapo zimunda rangomera miti zvakaparara kuparadza tega nyika yedu kuiparadza tega yatakamboupa nemaoko edu kuiparadza murungu aive nani guys kutaura chokwadi chako murungu aive nani one South Africa wokuamerica uyo akati kwanzi varungu vari kuSouth Africa vari kubatwa rafu ngavauye kuno ndiva perefugee varungu vakamutuka vakuSouth Africa vakati unopenga are you okay tibve kuno kunyika kwatakainvesta kwatine mapurazi kwatine chii tichiuya kuzoitwa marefugee tinogwara isu vakamutuka kana 1 wakaenda kuAmerica kwakuna timukuona asi I think now it's high time for Africa kuti izvimiririre ndofunga my prayer and my wish ndeyekuti mapresident ese ari kuuya munyika ari kuelectwa at the moment edu tine a lot of countries vachine mapresidents
dzarawawo mwaidzi dziripo idzi dai vanhu vakwanisa kubvisa mapresidents wavo vaunze new blood new blood iri kuuya nekunengirikini yekuti ngativake africa tive our own ngirikini ive our own world hatimukona kwete kuti munonzi africa inenge ichichengetwa nemawestern countries ichipuhwa maloni nekudini ndino kuti those loans they don't come cheap. Those loans they don't come cheap. Zvimbadzo zvavanenge vachipiwa kana mukapiwa 10 million muchadzorera ya50 kana mukapiwa 50 million muchadzorera ya100. Saka hakuna kupiwa kwatiri kuita guys kumwe tichipiwa zvimbadzo nyika idzi yetu tine nyika yedu yatakapiwa naMwari our own continent. African countries kutorine something chiriko. DRC ine gold nema-diamonds. Zimbabwe ine ma-minerals akawandisa. Nyika yese iri Africa ine something. Saka we can stand on our own. Why can't we stand on our own? Because we got these old idiots. They want to remain in power. Kuti varambe vachidya, varambe vachitora mari vachiba mari vachiisa kune dzimwe nyika for their own benefit. They don't care about the people. That's why muchiona kuti kana panoitwa ma-elections vakada kunzi valuza vanoisa masoja road kuti arove vanhu. Why? Because they don't want to leave power. Vane a lot of mari dzavakava dzenyika. But he also ita kuchitaura edu masoja. Guys, let's be honest, masoja muri kutambura. How much are you getting paid? How much are you getting paid, masoja? Varikubhadharwa $50. Saka imimi right now muri kumira ibasa tiri kuzviunderstanda. Muri kumira muri ikoko zvichazosvika zvichazodii? Zvichaguma nekuita sei? Zvichaguma nekuita sei? You are loyal, we understand. But zvichaguma nekuita sei? Nema $50 why? How much are you getting paid? Aiwa, Zimbabwe inorwadza, to be honest. Zimbabwe inini inondasondirwadza. Nyika yangu inondirwadza. Inondirwadza nevanhu varimo ava vatina care nesu. Inonyatsondirwadza. Our mothers, our fathers, vakanga varivo ma-war vets, vakaendawo kunorwa hondo iyi. But they don't get anything. They never got anything. Asi unoona vamwe vanhu vanenge vachinzi ma-vets avatongori ma-vets ezita ekungotiwa chete mari vachinji vachisa mapoketsi avo. It is so sad. Ngatiendei guys neuwandu hwedu, vanokwanisa ngatiendei neuwandu hwedu. And vanhu vazhinji I think vazhinji especially vari paground vazhinji matorara madownload. I hope makadownloada vana VPN because munoziva kuti vanhu ava vanoita sei vane system yekuti kana njuka dzarema vanodzima internet. Saka just in case vanozodzima internet, garai muine ma-VPN enyu, garai muine madata ekuziva nozii data ma-batteries akachaja kuitira kuti pavanoningira pavakuda kuita njunga dzavo dzekuda kurova vanhu nekudii. You'll be taking videos. Tipeiwo ma-videos, muchitikandira ma-videos, munatipawo tichipa update. Munotikandira kuma-WhatsApp ma-videos and then tichipa update kune vamwe so that everything is clear out there. Vanhu vaonewo zvekuitika paground. Powerful. If we use it wisely, social media is powerful. If you send us those videos, we can alert the world what is going on. Kana pakuitwa zvinhu zvakashata. But inini ndiri kuti mwana wese weZimbabwe kana uchikwanisa buda unodemonstrate. It's your right to demonstrate. Hakuna munhu anofanira kukurova as long as you are demonstrating in peace, as long as you are not destroying any property, as long as uri kuita anything chekukwadza anyone, enda unodemonstrate. It's your right to demonstrate. Kana usiri happy nezvine zvichiitika munyika, usatyisidzirwe nemumwe munhu ari kutotamburawo zvake asina kana nduwe akajika magare ese aya akanouya neka$10 achinyora nonsense mucomment section. Ngatiende vana veZimbabwe if we can. Thank you so much, Sisine. Thank you, my sister. Thank you very much. Thank you for speaking up the truth. Thank you, dear. Right. Vedava guys vanenge vane passion nezviri kuitikawo munyika nekuonawo kuti kwatiri kuenda kusiriko guys, kwataenda kwacho hakusiriko guys. Hanzi endai kuvidhio randasenda kupage kwenyu. Waisa kuwhatsapp kwangu here Sandra, kanda kuwhatsapp kwangu. Is it okay guys? Tosvika kupi tichingoti ngatigei kudaro ngatityei ngatinyarai tidei. So guys, vanhu venyu vari kutambura guys, ma-school fees vanobhadhara. Ndoda tonyatsa kuona charity work yaenda pasocial media. Onai takubatsirana pachedu, hatinawo, hatitori nawo. Vatakubatsirana pachedu because tikasadaro vamwe vedu vanofa. Ndiani wamakamboona
Thank you, Diamond. Wamakamboona guys. We government apa uchinzi au ya kwanongwa yazopindikwa nyaya kwadai isu kuno kuzasi kuno ikangoya ukesede gate mudeme paisiri mari kuti basara muweda ine kunorapiwa. Otherwise harapwi. Ku South Africa ko vana vasi kudiwa vari kudzingwa sembwa. Zvakanaka sei guys kudzokera munyika mako kunogara kudhara pachimuka makuseni chiti makadiko panext door apa muchitaura uri kumusha kwenyu uchibuda uchinotenga chingwa uchidzoka uchibika tii magetsi aripo. Ndinoda kubvunzai guys one question. Mvura yakatanga kunetsa rini kuZimbabwe? Mvura yakagumisira kubuda mumatepu payakatanga kunetsa dzanzi mvura ichabuda mumatepu ndirini guys? Pane makora nditi pane action yakaitwa here kana kuti iri kuitwa here guys kunzi kuri kuva kwamadheme ekuti mvura iveko kune madheme mvura inona yakakuZimbabwe pane action iripo here? Pane action iripo here guys? Pane makore mangani dei yakatovakwa dhemu remagetsi power station yakatovakwa dei zvakapera kudhara mvura zvakatogadzikwa dei zvakapera kudhara zvinopamba mvura zvacho zvese dei zvakatogadzikwa guys mvura yakatobuda but it's like no one is interested. Uzvione here wega iwewe make sure une mari kusa chibhorani kuba kwako kana usina mari kusa chibhorani ndikoko kana chibhorani zvanisa kune dzimwe nzvimbo kana uri kulocation forget and smile chibhorani hachingoiswi. Hachingoiswi 2002 ndo pakatanga kunzi mvura yakunetsa nanhasi hakuna paitwa plan yekunzi saka mvura yacho ichabuda sei. Hapana, muri kutoisigwa zvibhorani mumarokesheni kureva kuti hakuna tarisiro yekuti kuchagadzirwa mapaipi kuti mvura iveko. Mutoisigwa zvibhorani mukunocheregwa matsime mutaundi kureva kuti hapana tarisiro yekuti mvura ichadzoka anytime soon. Ukaona takuita kunge mutauni yakuita kunge komboni guys, mutauni waHarare makuita kunge mukomboni nokuti makuiswa zvibhorani pese pese then muzati chaora chinhu ichi chaora kana chokwadi chaora baba benyika apa ndo pamafa kuti mungorezaira zvenyu peacefully and then you let somebody takes over. Tinoziva kuti nyika inaki over time but tinenge tichiona change. Road yekumasvingo alright ndaiwo Sandra, road yekubva kumasvingo kuenda kuHarare guys yakaita makore mangani ichigadzikwa road chai hameno kana yakazopera yakaita makore mangani ichigadzikwa road ya kubva kuBeit Bridge kuenda kuHarare yakaita makore mangani ichigadzikwa. Machaina akambopiwa mari negovernment kuti vagadzire road kubva kuGweruku pachivi 10 off kusvika kuchivi 10 off paya kunaenda Madamahwe 10 off pachipinda nepakati apa guys ndati vakaita zvinogara pakazobuda kavakadzi vana vasikana vakanga vachimitiswa vane vachizvara vana vakanga vane masakadonzeka vezvimachaina vamachina achitambudzika. Road yacho ino munoiziva guys andiko road yeMadamahwe ikwachivi 10 off iyai munoiziva inotamba kudai road yese kudai kuti nditi vaiisa semendi vainyima mheno inotamba kudai kutamba kwasa kudai road mfunge vari peranda kufona itinzwi vanda kufona itinzwi because zvinorwadza kana pasina right. Hi dear. Hello, Sister. Yes, my sister. I don't get no way so to sit down. Ramangwana ndenzi comrade Geza pasine zviganati. Alright, comrade Geza pasine zviganati. Ewa zviri kurwadza izvo pana muzinyika yedu yaparara yachakupedzwa kuti hatidati kuti vanhu vanoluta vamwe vanhu vanoba but mudiro yokuzotirakidzawo macheno okuti hamuna zvamunotiita ndounorwadza wokuda kutirwadzisa kuti hamuna zvamunotiita ini ndiri kungochaiwa vanenge vachikwanisa vachipindawo mastiti pindai zviri peacefully kuono zvisiri safe kugara kumba kuono pari safe aiwa joinana navamwe kuti zvigananda zviendezve aiwa ndozvadaida kungosiya sisimeni. Thank you very much, God. Because the guys sometimes just go peacefully, join others peacefully, and don't vandalize anything. Don't swear at anyone. Don't fight with anyone. Just march peacefully. Ingo fambao, park fambao, chifambao, chinda peacefully. Animal peacefully, uchungo endao. Musaita noise, guys. Kungo
mungofamba muchifamba muchienda handichika musaite noise zvekwamwari chaizvo ani manzwa that way inenge hazvirambidzwe izvozvo izvo hazvirambidzwe kana because muri kungoda kunzwikwa zvichemo zvenyu muri kungoda kuti zvichemo zvenyu zvinzwikewo chete ndozvamunenge muchida anomaona right. Amen guys, handizivi kana pasina mumwe anoda kutaura guys, ini ndakuinda tomirira mangwana guys, please pindai mumastreet but peacefully andika peacefully, don't fight, don't vandalize anything, just to walk nevamwe, walkai nevamwe andika, it's just a way of kungotaneta. This is a peaceful demonstration. Taneta anditika hakuna munhu asingadi kuenda kumba guys, hakuna munhu asingadi kunogara kumusha guys, munhu wese anoda kuenda kumba guys, chekwamwari chaiko chaiko, munhu wese anoda kuenda kumba, but unokuenda sei? Halo Kola, ndiraiti muri sei? ndanzwa muchiti mune zvinhu zvamurikuda kutumbira Jesu. Ndamira makomenti kana mamaona kune bhazi rinoenda kukariba rinonzi Thames rinopfuura rinoenda every Saturday. Saka I think zviri nani kuti muisa mubhazi achiti iye wotambirira mukarwe pane kuti iye aende kuHarare ndinozobva kuHarare kuenda kukarwe zvinoti kusta mari yakawanda pane kuti ungotambira zvinhu mukarwe ototakura kuenda kumba. Ndo zvinoita kungotaurawo zvangu. Ore chinoedza kuti mabhazi aya anenge akutondichaja luggage yakakura iyoyo yemari, ndenda kutochajwa kana 3000 kana 4000 kuti vatakure zvinhu izvozvo. Hani maona of which ni kuHarare ndezvati ndinogona kuendesa nemabhazi ekuHarare asingatichaji anything, handi mashona. So iye anenge kuzokwira maybe $10 kuenda kunotora, $10 kudzoka. That would be easier for me. Because mabhazi aya anenge kutochaja luggage andivazivi. All right, no problem. All right, thank you, my dear. Right, guys, kana pasina mumwe arikuda kutaura anything, guys. Kana pasina mumwe arikuda kutaura anything, guys, ndakuenda mangwana takumbirawo, guys. Kana vamapinda must don't fight, don't do anything stupid. Anditika just go and march. Anditika pana nanorowerwa kunzori kufamba mu street. Usinawo ndo yawaita usina chi. Ani maona. My videos, please hit them up to our inboxes. And send a inbox so that we see what is going on, and we also give others exactly what is going on. And so, guys, ndakuenda tichakontinya futi because kutara chokwadi chokumusha zviri kurwadza, zvokuZimbabwe zviri kurwadza, but keeping quiet hazvishandi, guys, hazvishandi. Especially chigananda ichi chinonzi wikileji kana chichiflasha chichinyira vanhu nepamota paya, guys, zvinoita kunge uchatsemura foni napakati, zvinoita kurwadza guys, zvoita kurwadza guys. Apa munhu anenge achiuya apa achitaura kuti ndikuda kuenda kuparenya ndadzoswa kuparenya hospital kwanzi ndiye $50, anenge achichema kuna Simeli vasinawo zvavo, ndokwakuya kuzochembera tsvaga $50 vamwe achipiwa motikari dzeva 80,000. Zvorwadza guys, honestly speaking, chokwadi zvinorwadza. Tine vana avawo, it's not kuti avaoni nyaya idzi, tine vana vari kutambura, vana jesi vana ava kutotambura vasitorina kana kutotangira kana vanozviona zvese izvi, vanozviona, but anouya kuzosimuka kuti ati tirikudawo nhingikiri, tirikuda kuti tibatsire vana ava, hapana. But mota dzinenge chinzi enda unoona zvikita upiwe motikari, kusvika rini guys? Takanyarara kusvikira rini? Vakatongwara vanozviziva kuti izvi zviva nezvi kungokireta control yemakuhwa chete, kukauya guhwa vanozara kudai, ndikoonekwa ndo zvatakangwarira padurise uku, kungongwarira kuti makuhwa ndikutuka vanhu zvomubhurugwa zvinyadzi, ndo zvatakangwarira chete. Let's go to real issues. Hazviti, hazvigoni, zvorwadza tara chokwadi. Hapana patanga kuti ngatisei $5 guys, ane dollar rake ngakanda ne 5 rand yake ngaisi kuti batsire a fellow person panapa. But 80,000 can go a long way pachipatara kutenga zvapo mablankets echipatara. Zvinorwadza guys. Muve neusiku wakanaka guys. Love you so much.